kuti vabve kudzimba dzavo achisanangura nguva ino kuti vauye kuzonamata Mwari. Toda kutendai mose. Maybe timbonamata tinzwe shoko raMwari. Baba wedu, Baba waShe wedu Jesu Kristu. Jehovha ndinokurumbidzai nenguva yamatipa. Nguva yakanaka yekukunamatai. Nguva yekukurumbidzai. Nguva yekunzwa shoko renyu. Vaungana vanhu venyu, She kuti vanzwe shoko renyu. Tibatsirei Jehovha, tisatambe nenguva yavo. Tivape zvinobva kwamuri. Aiwa pfungwa dzedu dzinobva panyama kana njere, asi zvinobva kumweya wenyu. Titungamirei She, kereke yenyu inotungamirwa nemweya wenyu. Tiripo kusubmita kumweya wenyu. Holy Spirit take over. Tidzidziswe kunzi kereke yenyu inofanira kufamba sei. Ndonamatai She, tichiti vhurai pfungwa dzevanhu, vhurai mwoyo yavo vagamuchire. Pasave neanobatwa nehope, pasave neanoita pfungwa dziri wandering dzinofunga zvimwe zvinhu kana zvepano panyika kana zvipi, asi vanhu vave nefocus neconcentration yekunzwa shoko renyu. Rigare mavari, mweya yakaipa isazoba shoko iri, rive rinogadzirisa muviri wedu semuviri waKristu. Nemuzita raJesu Kristu muponesi wedu, amen. Ngativhurei mabhaibheri edu kuvaEfeso chapter 4. Hallelujah. Praise the Lord. Vanenge vachitambura kuwana vaEfeso chapter 4 iri papage 188 kana muine mabhaibheri akafanana neangu. Hallelujah. Praise the Lord. Tingatange kuverengerwa zvedu kubva paverse 1. Ephesians chapter 4. Ephesians chapter 4. Ephesians chapter 4. Amen. Verse 1. Naizvozvo ini musungwa munaShe, ndinokumbira zvikuru kuti mufambe zvakafanira kudanwa kwamakadana nako. Hallelujah. Amen. Ndinoropafadzwa zvikuru naApostle Paul. Nekuti Apostle Paul, the way he views the church of God, inondiropafadza. The way he views the gospel of God, inondiropafadza. Totendawo Mwari kuti She vakandinzwirawo ngoni ndikapinzwawo muofisi imwe chete naApostle Paul. She vakandidanawo kundiitawo muapostora wavo saka ndinoropafadzwa zvikuru naApostle Paul. Zvinoita semukoma akaenda kuchikoro, akaenda kuhigh school, iwo wozotanga kuenda kuprimary school, wotanga kuudzwa nemukoma wako kuti isusu patakadai so taifamba so, uchiteedzerawo mukoma wako. Amen. Handiwanzotaura nezveuapostora hwangu nekuti kazhinji ndinoona kuti panyika vanhu varasika nenyaya yekuda kukudzwa. Amen. Nyaya yezvigaro nenyaya yematitle iri dangerous. Amen. Zvikuru sei kumunhu asina mweya waMwari, kana kuti kumunhu asati akura. Munhu anogona kunge mweya waMwari ainawo but asati amature. Munhu anogona kupindwa nemweya wekuzvikudza. Amen. Taimboseka naMichael tichitaura, unoziva kuti kune vamwe ana men of God wekuti ukamukwazisa so omuti pastor, anoti no, not pastor, apostle. Hallelujah. Kana kuti unomuti Mr. Chehore, but no, doctor, it's Dr. Chehore. Muti kana kuti Dr. Chakombera, but no, I'm Professor Chakombera. Vanhu vanokudza matitle avo stereki. Hallelujah. It's a good thing hazvina kuipa kuacknowledge basa rakaitwa naMwari pauri. Kana Mwari vakazviitawo vakazviita, zvinogona kurwadza vanhu asi chokwadi. Kana Mwari vakakuita mutsvene uri mutsvene. Amen. Ukazvitaura vanhu vakarwadziwa zvazvino. Kana Mwari vakakuita muimbisi wenziyo uri muimbisi wenziyo. Amen. Kana vanhu vakazozviona sekuzvikudza, zvakwavari. Hallelujah. Asiwo at the same time ngazvisave zvinhu zvekuti iwewe unobva wazozvitora kunge wakutomera mapapiro nazvo. Pane imwe mharidzo inotaura kuti kana tiri mukereke, tarisa munhu wese ari pamusoro pako. Ameno kana muchirangarira mharidzo iyoyo. Ndofunga kana pa all night takaiparidzirwa naBaba Chakombera naika, kuti uchiona munhu wese ari nani pauri. Kana uchitarisa so, ndotoona mabrother ese ari panapa sevakoma vangu vari nani pandiri. Kana ndichitarisa so, ndichitoona masista angu vese muri nani pandiri. Handifane kukutarisai ndichiona ndiri nani pamuri. Mukaona wadaro watosvika pakuzvikudza.
hanzi zvione iwewe uri the last, vamwe vese vari better than you. Ndozvinotaura shoko raMwari. Izvozvo zvinobatsira kuti uve nemwoyo wekuzvidzora nekuzvininipisa. Hakuzowanikwa nemunhu anozviti handinzwaruo. Hakuzowanikwa nemunhu anozoti mandidheerera. Kuvatumirei nini? Kuvamwe vese vaMwari. Kosei vazoti nhasi tinovhurirwa nemunamato nababa Chakombera. Kwenini ndandiri pavana undoona here? Kana uchitarisa baba Chakombera uchivaona vari better than you, hazvikurwadze kuona baba Chakombera achinditivhurirei nemunamato. But ukazviona uri better than him, vakanditivhurirei nemunamato, uchati kwenini apostoli havasi kundiona here? Ndiri better kaini, ndandakafanira. Hallelujah. Saka muchaona kuti rimwe zuva unogona kunge pamwe ndiwe uri muparidzi wemukereke, but kuchasarudzwa mumwe munhu unzi aparidze. Iwo kana uchiona munhu yeye ari nani pauri, ucharopafadzwa nemharidzo yake. Hallelujah. Unogona kunge uri wemuimbisi wenziyo mukereke, but rimwe zuva mumwe munhu achaimbisa nziyo, hauchaone kunge wapindirwa muofisi mako, uchangoropafadza Mwari. Hallelujah. Ndo zvinoita kereke yaMwari izvozvo. Ndo mafambiro ainoita kereke yaMwari. Hanzi nekuti mumweya tiri vamwe. Zvino kana tiri vamwe mumweya, kana motikari ikatengwa nababa Masau, tese tinopembera. Hauchisina kuti kuivo baba Masau vari kuita motikari, kwenini ndichazoitawo rini? Ivo vapiwa naMwari vavo, tapiwa tese. Hallelujah. Kana miracle yabatwa kuna baba Masau, tinotopembera tese. Hallelujah. Hanzi naye mumweya tiri vamwe. Naizvozvo ini musungwa munaShe. Zveshuwa ndinofanira kutozoona ndiri musungwa. Otherwise basa racho hariendeki. Ukasazviona uri musungwa, uchaona uine freedom yekuita zvaunoda. Ndo paunoona munhu achiisa maoko mhomho achiti no, I think ngatimboita leave. Tomboita kana 5 weeks tisingauye kuchechi. Because hausi musungwa. Asi kana uri musungwa unenge uchitoti ndazvinzwisisa hama dzangu, but ina handina simba racho. Mafunga kuti muri kuda kuti timbomwa doro. Inini manje ndiri musungwa. Handina simba rekudzora doctrine kuti ndizvichinje. Ndo zvamafunga kuita izvi. But manje inini papa ndikwanisa kusunungura hama dzangu nekuti nditori musungwa. Hallelujah. So nditori nezvizhinji zvandisingakwanise kuita inini because ndiri musungwa. Nditori nezvizhinji zvandisingakwanise kupasisa nekuti ndiri musungwa. Ndo maonero aita Apostle Paul. Saka ndingazoti ini ndiri maapostoli ndichiita zvakasiyana nezvaaita Apostle Paul. Kana uchitungamira kereke yaMwari utori musungwa. Usazvione uri CEO kana boss kana general manager wekuti ndini ndakagara pazichair rine nzeve dzinoenda mudenga kudai, ndichituma kuti torai nhingi mumuti chakati, iti nhinganunzire chakati, regai ndikuudzei imwe nyaya inondinetsa. Tine nyaya yemari. Ipapo ndichiruda kutombonamata panyaya iyoyo. Inondiremera zvikuru. Each time we take money from the bank account yekereke yaMwari, that is something that is so difficult for me. That is so difficult for me. Kunzwisisa kuti ndiri musungwa. Nekuti kune vana men of God vasingazvionese musungwa. Inongotsondwa. Akafunga chocolate anotenga chocolate. Akafunga bubblegum anotenga bubblegum. Kondinika ndine access yeaccount yacho. Akafunga kuvakira vana vake dzimba anongovakira vana vake dzimba. Haanohwe nehana. Hallelujah. Even nyangwe ndichiisa petru yekuti ndiende kunoparidza, ndine chityiso chekuisa petru yacho. Even nyangwe kuri kunzi ndiri kuita airtime, ndaona kuti foni yangu yagara 1 week, vanhu vachitadza kutaura neni because handina data kana airtime. Kuzotora mari muaccount iyoyo kuti ndiise data kana airtime kuti ndiite basa raMwari, ndinotorohwa nehana because ndinoita pfungwa dzekuti ndinozofunga kuti alright, ndiri kuitira basa raMwari ezvinezvi, but pachasarira imweka yandichazoshandisawo ndega zvisiri basa raMwari. Handisi kukanganisira Mwari here ipapo. Ndo zvinofanira kuitwa ministry izvozvo.
Unofanira kunge uine chishikiso ichocho. Ende ukagara uchizoona uri musungwa zveshuwa hauzomboita abuse. Kutonzwisisa kuti vanhu vese ava vanhu vaMwari ka vakasukwa neropa raJesu. Saka ndofanira kutovabata nechichikiso. Hallelujah. Amen. Zvakafanana nekuti kana muchitamba bhora mune maposition akasiyana siyana. Every team has one goalkeeper, but goalkeeper is not better than striker. Kungonzwisisa kuti goalkeeper ndi one. Hatingaite magoalkeeper tese, but azvino kuti I'm more special than vamwe. Ndozvakafanana neni ndakamira pano ndichiparidza izvinezvi. Hazviite kuti timire tese tichiparidza. But azvino kuti ndiri nani nekuti ndiri kuparidza. Hallelujah. Amen. Saka ndinokumbira zvikuru kuti mufambe zvakafanira kudanwa kwamakadanwa nako. Hallelujah. Amen. Kutoti umwe nomwe atonzwisisa kuti pandakadanwa naMwari ndakadanirwei. Kune vamwe vakadanirwa kungouya muungano kuti vagare pasi vachinzwa vhangeri richivagadzirisa, richivabika, richivabvisa pakusapona, richivasvitsa pakupona, richisvitsa kuvaendesa kudenga. Hallelujah. Kune vamwe vakangodanirwa chete kuti kana vanhu vakutarisa vanoona kereke yaMwari vanhu vakagara kuti chechetere, nekuti Jehovha anogara paungano yevanhu vavo. Zvinoda mweya waMwari kuzinzwisisa izvo kuti Jehovha anogara paungano yevanhu vavo. Saka mukasaungana, ndosaka zvichinzi musaregere kuungana kwenyu. Mukasaungana you are depriving God of that privilege yekugara paungano yevanhu vavo. Saka kana wakadanirwa kugara paungano, kutofara nekudada nazvo kuti ndo basa rangu. Nditori asha, ndo basa rangu kuita asha ikoko. You are as special as munhu ari kuparidza. Hallelujah. Amen. Umwe akagara pabenji ipapo, you are as special as munhu ari kutungamira. Nekuti zvasingazoita kuti kereke itungamirwe nevanhu 50,000. It will be chaotic. Hallelujah. Amen. Kutoti ndinokudza Mwari. Ini ndi basa rangu ndere kuimba. Kana yangu yekuimba ndo basa rangu iro. Kutokudza Mwari naizvozvo. Hallelujah. Amen. Handipa verse 2. Verse 2. Nokuzvininipisa kwose nounyoro, mumwoyo murefu, muchiitirana mwoyo murefu murudo. 3. Muchishingaira kuchengeta umweya muchisungo chorugare. Kuno muviri mumwe nomweya mumwe, sezvamakadanwawo mutariro imwe yokudanwa kwenyu. Ishe mumwe nokutenda kumwe, norubhabhatidzo rumwe, naMwari mumwe, naBaba wavo vose, uri pamusoro pavose, unobata nawo vose, uri mukati mavo vose. Hallelujah. Amen. Right. Apa apostoli vari kuedza kuti chikwa. Vari kuti ivaine kuzvininipisa kwose nounyoro. Kana wapinda mukereke yaMwari unofanira kunge wakazvininipisa. Amen. Tataura kudhara yekuti hapana ari better than the other, handiti. Amen. Zvekuti une mamiliyoni ako ndezvekumba kwako. Hallelujah. Amen. Zvokuti hauna kana mbudzi ndezvekumba kwako izvozvo. Amen. Kana tapinda muungano yaMwari hakuchisina izvozvo. Hallelujah. Amen. So even my insecurity yekuti manje ndina kana penzura ngazvipere kumba kwako. Amen. Kana wapinda mukereke yaMwari takafanana. Amen. KuvaGalatia apostoli vanotaura kuti for there is neither Jew nor Greek, slave nor free, male nor female, for we are all one in Christ. Ndosaka muchiona dzimwe nguva tinomboparidzirwa murandakadzi anosumuka achiparidza. Hallelujah. Tinoropafadzwa stereke. Most of the time vanotiparidzira mumapisarema. Tichiropafadzwa mweya waMwari unenge uchitaura. Mumwe achishamisika kuti komukadzi uyu ari kusumukire achitiparidzira. Kana mai Mangozho pavanomboparidza dzimwe nguva unoti komukadzi kana tava muna Kristu hakuchisina izvozvo. Hallelujah. Amen.
nekuti tese tiri vamwe muna Kristu. Ende isusu tinotenda kuti mukereke yaMwari munoparidzwa nemweya waMwari. Amen. Ungave mudziyo wakamira pamberi penyu, asi mweya waMwari unenge uchipa message. Amen. Azosorowo ameno ake. Ende tofanira kunamatawo futi kuti pasazomira asina mweya waMwari. Amen. Hallelujah. Amen. Umwe neumwe anoparidza anofanira kutoziva kuti haaparidze zvemusoro wake. Ukaona kuparidza zvemupfungwa mako watorasika, ukutosvibisa kereke yaMwari. It's a huge responsibility. Dai muchiziva chityiso chandinacho nguva dzose. Ndinotochema kuti Mwari, zvino ndichapa vanhu venyu chii? Vanhu venyu ndichavaudza kuti chii? Hakusi kuti handizivi shoko raMwari. Takabvira kuSunday school tichidzidziswa shoko raMwari. Zviri zvemujere tinazvo. But chityiso chekutoti no, handingasvibisi kereke yaMwari nekuipa zvemupfungwa mangu. I have to seek what comes from the Holy Spirit of God. And this is what everyone should do. Anenge anzi aparidze mukereke yaMwari. Ngaasatiudze zvekumba kwake. Hallelujah. Amen. Revelation comes from the Holy Spirit of God. Hanzi kuzvininipisa neunyoro. Unyoro, munhu ane unyoro, munhu wekuti slow to anger, slow to be offended. Munoziva ndine zuro taitaura naMaikela kuti unoziva kuti munhu chinhu chiri delicate sei. It's very easy to be offended as a human being. Izvozvo makagara so, ndikakunzirai sadza makagara kudai so, unoziva kuti munhu anogona kutoita offended kuti sadza ratangire kuenda pana uyu. Kanhu kadiki kudaro. Kukwazisana chaiko. Kuti ndatanga kukwazisa, ndikatanga kukwazisa maivhokoto, mumwe anogona kutobatikana kuti vatangire namaivhokoto. Human beings are very delicate. Hallelujah. But zvakuda unyoro manje. Kunzwisisa kuti ndakanganisirwa hangu, ndatadzirwa. Zveshuwa utori right wakanganisirwa. But woita unyoro. Vazhinji vedu tichiri kudzidzira. Vazhinji vedu tichiri kukura. Kana neniwo handizvikudze. Ndichiri kutotanga kutodzidzirawo futi. Ndine zvimwe zvoti ndogona kutokanganisa. Munditiro mwoyo munyoro. Hallelujah. Muchitondinzwirawo tsitsi kuti kamwana aka kachiri kutotangawo. Kachiri kudzidzira kasati kakuziva. Rega tikatenderewo. Hallelujah. The same way umwe neumwe. Tine vamwe vedu kuti even mama discussion, techita ma discussion, mumwe anenge asati asvika pachiyero chaicho. But uchita neunyoro. Neunyoro. Hallelujah. Bichana. Hallelujah. Tichivakirirana. Tichinzwisa kuti muviri waKristu. Hallelujah. Hanzi nomwoyo murefu. Kuti munhu akataura zvaataura haugumbuki. Munhu akakuitira zvaakuitira haugumbuki. Ndikaparidza pakashaya kana one azvibata. Ndoti okay, maybe tozvidzokorora. Imwe mharidzo inotodzokorora yatakamboparidza futi. Hallelujah. Pasina kuti hakana vanhu vacho handi Moses akapwanya mawendefa. Kuti Mwari dai ngandibatsire ndisasvike pakutsamwa kupwanya mawendefa. Havasi kugamuchira vanhu vacho. Havasi kunzwisisa vanhu vacho. Stiff-necked people. But kuva neunyoro. Mwanangu wachingoti alright. Saka toita sei? Alright, ngatitsvage neimwe example. Alright, ngatitsvage neimwe nzira. Ngatitsvageni because umwe nomwe anopinda achiti ndinoziva. Umwe nomwe anopinda achiti ndinoziva, rega ndikudzidzise. Alright, rega ndivaratidze. Toti alright, it's okay. Uchinyenyeredza. Kurera ka. Sekurera kwaunoita vana vako. Umwe asati aziva kuti kenduri moto urikubvira. Hapabatwi kana pastova. Ati mwana uine kuchiedza uchinyenyeredza uchiti no, usadaro. Hallelujah. Munoziva kuti vana vadiki, hapana mwana mudiki anoziva kuti haazive.
makambozviona ini kana vana vangu vanotoedza kuda kundidzidzisa dzimwe nguva ndinotoseka chiti ne8 years dzauinadzo idzi unofunga kuti pa41 years dzandararama ndandisati ndaenda through whatever information yawawana iyoyi unozongoseka neunyoro nemwoyo murefu. Haleluya. Muchiitirana mwoyo murefu norudo kapava nerudo pakati pedu. KerekeYaMwari, sure we are one body. We are one body. Pane nyaya yandakaona iri kuitika muchechi muno, nyaya yekufidhana chikafu. Haleluya. Sure hapana pakambonzi mubhaibheri kana vanhu vachisangana ngavadye chikafu pamwe chete. Haleluya. It's not part of church, but rudo ruripo pakati pedu. Unoona uyauya neichi, uyauya neichi, uyabika, uyadai so. Unongoti aiwa kani, mai Chakombera, you don't have to cook for us. It's not necessary kani. Regerei kuti biki, mai Mangozho, you don't have to. Dzimwe ngonzo, ko vanhu vakauya manje, chazoita kuti iwe isu tofana kuvapa shoko chete. Chunzaiwa zviite kuti utona rudo. Amen. Haleluya. Amen. Saka kative nerudo pakati pedu. Endo futi tichinzwisawo kuti kana tapindira kereke mumambe munhu hatisura kuti tofana unodya chikafu imunhu. Hey, zuva rachapinda mumba mai Chakombera tosvika musina chikafu, ngapasave neanoshatirwa. Musatsamwe. Amen. Sunungukai murandakadzi. Amen. Hachisi chivi kuti tipinde mumba menyu tigoita service, tigopedza service mamati mazvita ndakurara bye. Hachisi chivi, hamutadzike kuenda kudenga nazvo. Amen. Haleluya. Amen. Ene ngapasazova nemumwe wedu anoita chigumbu kuti havana kutifidha. Haleluya. Amen. Rudo. Unonzi Mwari kutaura kuti foni yangu iri kunetsa sim card, utoona mumwe akuti alright, regai ndione kuti ndinoita sei, ndine munhu wandinoziva, regai ndifone, regai. Ndo rudo irworwo. Amen. Haleluya. Amen. Nasi mweya waMwari wati tidzidziswe kunzi kereke yaMwari ichafamba sei, inovakwa sei, inoumbwa sei, kereke yakasimba yakamira sei. Amen. Haleluya. Amen. Hanzi muchishingaira kuchengeta umwe wemweya muchisungo chorugare. Amen. Sure mweya waMwari unochengetwa mukereke nemabatirano atinoita. Amen. Muri kuinzwawo secret yabudapo? Mweya waMwari unochengetwa mukereke nemabatirano atinoita isusu. Tikatanga kugwabhurana panapa mweya waMwari unotama. Tikatanga kubatana rafu panapa mweya waMwari unotama. Katidzidze kubatana nerudo, nemunyoro, nemwoyo murefu. Atadzirwa ngaaregerere mumwe. Hallelujah. I am not going to lie to you and tell you kuti kereke yaMwari hakuzombofa kwakaita mumwe asingatadzire mumwe. Zvichatoitika. Dai zvaibvira pasave nevanhu vanokweretana mari mukereke yaMwari. Asi zvichawanika. Umwe achakukwereta mari agotadza kuidzorera. Zivai kuti responsibility is now upon you kuti mweya waMwari ugare mukereke. Amen. According to mabatiro achaita vamwe, matauriro achaita nevamwe, makurukuriro achaita nevamwe, yerera rurimi rwako, the conversations you are going to have. Hallelujah. Amen. Kuregerera kwauchaita vamwe, uchiziva kuti responsibility yemweya mutsvene waMwari kugara kwauchaita patiri. Pakaita mumwe anokutadzira panapa, womusunga zvekuti handife ndakamuregerera. Hey, mviro dzekudzinga mweya mutsvene waMwari panapa. Mudikani zvawakaita zvakandirwadza, asi zvisinei tozisiya kuna Mwari. Dzimwe nguva kana kusatozvitaura futi. Mwari, zvandakaitirwa nandingi zvakandirwadza, asi ndipe mwoyo wekuregerera. Ende kana waregerera asi zvokunzi tayambuka but 2-3 years chingozvitaura, unoziva kuti vakazoti
Takazosvika service yatotanga. Vanhu vacho kana kuti inini ndakamukira ndauya so early ndakurumidza ndobva atinonotsa futi service yacho yakunonoka. No, kana ndakanganisa mondiregererawo, imiwo kana makanganisa ndokuregererawo. Tichifamba takadaro. Chatinonamatira ndechekuti tisakanganisirane, asi kana zvaitika toregererane. Haleluya. Amen. Ndokuchengeta mweya waMwari mukereke. Hanzi muchishingairira kuchengeta umwe hwemweya muchisungo chorugare. Ndiri kungodzokera ikoko futi. Kana yanga ichitaurwa yaya yekunzi ndianasarudzwa kunamata, ndianasarudzwa kuparidza, kuti azopindira kumba kwaNhingi, tazoita sei? Zvese izvozvo tichinzwisisa kuti mweya mutsvene waMwari unoda umwe. Remember kuupper room. What is the first thing that happened? Mweya mutsvene waMwari pawakazodzika, hanzi they were in one accord. Sure, if they were not in one accord, mweya mutsvene waMwari ngade usina kuuya kwaari. Prerequisite, one accord. Ngatifambe in one direction. Kana tiri kuenda kuright toenda kuright tese. Kana tiri kuenda kuleft toenda kuleft tese. Hallelujah. Amen. Tonamatirana. Kana baba Chakombera vati vakomana, tine chandinetsawo, tibatsireyo. Tese seKerekeYaMwari torwadziwa on his behalf. Tichinamata as if we are praying for ourselves. Amen. Kwete kunzikana takunamatira maivhokoto. Tinongoitawo kamunamato kezingizi wongotiwo ndizvozvo. Asi kana takunamatira baba Chehore, nemisodzi nemadziwa, katingoti zvakangoti pamwe chete. Takutongozviona semunhu wani. Hallelujah. Kuno muviri mumwe, zvandandichitaura. We are one body. It's a mystery of the spirit. Hamungazvinzwisise physically, because kana muchiona physically muri kuona uyakagara, we are separated. But mumweya we are actually one body. Amen. Amina kuti munozviziva here? Kuna avo vakapinda muna Kristu chaiwo, titori muviri mumwe chete so. Umwe ihoko, umwe itsoka, umwe inzeve, imwe imhunu. We are one body. Zvino one body ingazvirova here? Monzwa tsoka chiti roko handikuregerere, wakanonoka unonga nyama, handikuregerere, hazviti. Hallelujah. Amen. Monzwa musana uchiti iwo roko pandakavaviwa nezura una undikwenya, wakapotsa waikwenya pasiripo, hazvite. Hallelujah. Amen. Anasi tiri pateaching chaiyo. Amen. Praise the Lord. Amen. Nomweya mumwe, one spirit. One spirit. Kana tatu vakomana takuita zvekunamata, takuita zvekunamata. Pasina zvekuti kabanga hatiripo, kabanga hatipo, maybe committed. Same level of commitment. Hallelujah. Amen. Sezvamakadanwawo mutariro imwe yokudanwa kwenyu. Tese tine tariro yekuenda mudenga nditi. Ende mumwe nemwana utozi akadanirwa kake. Mwana zoti ndakadanirwa kuutsvene hwangu. Kuti ndinamate Mwari ndiri mutsvene. Mwachizo ndakadanirwa kuti kune vamwe vakadanirwa kuti ama-intercessor. Basa ravo nderongonamata on behalf of others. Ende ivo vanhu ivavo kana uchida kuziva kune Mwari kutovhunza, ndiritonzwa mumweya kuti pane Mwari kutozvibvunza kuti ndiri intercessor here or not. No, the Holy Spirit is answering you right now. He is answering you through me. Unenge uchiona so kana munhu ari musituation karwadzirwa kaunoitwa. Situation yemumwe inokurwadza kupfuura vamwe. Ndine vandatoudzwa tu. Hallelujah. Situation yevamwe inenge ichitokurwadza kupfuura kutoita kunge iwewe. It's supposed to be for you kuti burden iyoyo uwanamatire ndokuita intercessor. Vamwe vanokuti kumira pamukaha. Ani muri kuona pane madziro apa. Madziro akuenda angachifanira kuita continue ka. But panapa pasina madziro manje panogona kuita kupinda nemunhu ka. Iwe unomira manje kuti ndakumira pano pamukaha kuti pasapinde.
zivai kuti ruponeso rwedu hatisi same level. Umwe anenge achiri weaker than mumwe. Umwe atori nechivi chichiri kumunetsa so. Hatingazvitaure zvedu panapa. Zvingazonyadzisa kune vamwe. Umwe atori nechaari kutatarika nacho. But omira pamukaha manje. Kuvharidzira. Kutofastira mumwe. Kuti Mwari munzwirei ngoni. Tiri kuona uyu achiri kunetsekana nechakati. Pindirai Mwari. Mweya waMwari munzwirei ngoni. Munzwirei tsitsi. Zvichida pamwe hamusi kunzwa minamato yake. Inzwaiwo yangu. Munonzwa yangu. Saka zvamunonzwa yangu ndakunamata ndiri inini. Amen. No intercessor iwo. Chinamato. Utozosvika panguva yekuti komana takapedzera kuzvinamatira rini? Hatisi kumbozvinamatira. Mazuva ano ndinongonamatira vamwe. Ndo basa racho. Nekuti mweya mutsvene waMwari unoziva zvaunoshaya iwewe. Anenge achitoona kuti uyu 5 days achingonamatira vamwe. Haana kumbokumbira chake kana 1. Rega ndimudonodzirewo nezvake. He will take care of you. Hallelujah. Amen. Ishe mumwe. Zveshuwa tina Ishe mumwe. Handifunga kuti pane angada kutsanangurirwa. Nokutenda kumwe, one faith. Ndiko kutenda kumwe chete kunotiponesa. Kukubvuma kuti Ishe Jesu Kristu ndiye mwanakomana waMwari. Amen. Tinoziva basa raakabata Ishe Jesu Kristu. Ari Mwari akabva pachigaro, akauya, akapinda, akapfeka nyama through Maria, akafamba panyika ino asina kubata chinhu, akatambudzika nekuda kwako, akazopa. Haana kuita chivi iye, asi akachitakura chivi, achirwirwa pamuchinjikwa, rufu rwekutukwa rwepamuchinjikwa, akafa achifira iwewe neni, akazomuka akunda chivi, akunda rufu. Hallelujah. Amen. Nomweya anzi Ishe mumwe nokutenda kumwe norubhabhatidzo rumwe. Takambotsanganangura nyaya yerubhabhatidzo iyi. Ndikati vanhu vanobhabhatidzwa muvhangeri. Hallelujah. Amen. Tinofanira kutozova nerubhabhatidzo. Kubhabhatidzwa muvhangeri. Hallelujah. Amen. Same baptism. Tine water baptism to signify kufa kwemunhu wakare nekunyuka kwemunhu mutsva muna Kristu. Nirubhabhatidzo rwomekero masimbo emweya mutsvene. It's one baptism. Hallelujah. Amen. naMwari mumwe. Baba vavose, uri pamusoro pavose, unobata navose, uri mukati mavose. Nekuti iye Mwari uyu akagara pachigaro ndiye Ishe Jesu Kristu. Ndiye Holy Spirit takaita mharidzo iyi. Akapinda muna vose. Kune vakagamuchira mweya mutsvene waMwari. Ndiye the same one. Ari mauri, ari mandiri. Hallelujah. Amen. Ndiye anobata futi pana vose. Kana tichiti tinotungamirwa nemweya waMwari, ndiye anenge achibata. Hallelujah. Amen. Uri mukati mavose. Kuna vane mweya mutsvene waMwari, ndiye wacho. Hallelujah. Asi mumwe nemumwe wedu. Hallelujah. Wakapiwa nyasha nechiyero chechipo chaKristu. Apa ndo panoda kunzwisisika manje. Verse 7. The salvation is the same. The holiness is the same. But the grace is different. Murunzwisisa? Amen. Chiyero chenyasha chakasiyana. This is another secret why we need to meet tichita kereke kudai. The grace that has been afforded us is different. So, imwe secret yamusingazive ndeyekuti patinoti ngatiite church paya. We are combining different graces. We are combining different graces. So kana takunamata paya, the grace in you, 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 the grace in me, the grace in all of us. Takubatanidza manje. Munopanzwisisa? Amen. Zvakafanana nevanhu vaya varikuda kutenga loaf rechingwa. Uyane 2 rand, uyane 5 rand, uyane 7 rand, uyane 6 rand, uyane 50 cents, uyane 2 cents. Mukaenda 1 hamutengi chinhu. But mukaisa mari yacho pamwe chete munoshamisika mukabudisa 2 loaves. Amen.
ndo zvinoita kereke yaMwari izvozvo. That's why you will find there are some people who have the anointing of God, and those people dzimwe nguva hatotaure chinhu muchechi, but the virtue of that person being there, akangogara pabench, that grace, it manifests. Hallelujah. Kune vamwe vanhu vakaropafadzwa kungova pamwe chete navo, anongouya ungogara so. Mweya Mutsvene paunenge wakubata unorangarira the grace iri munhu niye. Ndogara ndichinzwa mai Chakombera nguva dzose. Vanoti dzakanaka sei tsoka dzinosiya rugare. That is what they will be talking about. It's that grace. Zvinogona kudaro kuti the grace iri muna uyuyu haimo mauri. Saka iye munhu iyeye kuuya kwaaita waakukwanisa kuita partake of the grace yawanga usina iwewe. Ndo paunoona something chawanga uchitadza kukurira chiya chakukuririka. Because it's that grace that is in that person that was not in you. But now because that person auya kuzoita fellowship newe, zvafanana nekuti you have that grace which is the love of Christ. Amen. Because Kristu akauya nechaanga ainacho chatisina, ndobva atipa. Likewise, love one another as I have loved you. Sezvandakaita kukupa nyasha dzandinadzo, chipana naiwo. Munoziva kuti kune mumwe munhu wekuti achatendeuka muchechi munomu asingagoni kufasta. Iwo uchigona kufasta, wotofasta on that behalf. Hatisi kuti vanhu ngavaite matera vasazvifastire, but ndikureva kuti kana munhu achiri pakutanga, zivai kuti hatisi tese tiri pachiyero chimwe chete. Amen. Muchadanidzira fasting prayer, mumwe auya dumbu rakazara, hatichamutaka nemabwe, kwakutoita unyoro, moyo murefu nemoyo munyoro, kuti no, our grace. Hallelujah. Amen. Parikunzwisika? Amen. So the grace afforded to all of us. Umwane grace of healing. Munoziva kuti kereke yaMwari ikafamba nenzira chaiyo, tinogona kutora munhu izvozvizvi asina gift of healing, tomuti anamata. Onamata munhu iye, munhu opora. Because ane grace of healing aripo. But because we are in one accord, in one spirit, as one body, hallelujah. Amen. Pabhora chinobana itsoka nditi. Ende tsoka ndio ine simba rekuita so kuti ubana. But bhora rikauya riri neche pabvi, unogona kutongoda iso tsoka roroera pabvi richigowa. Zviri kunzwisisika? Amen. Hallelujah. Takunzwisisa manje kuti powerful church inomira sei. Verse 8. Verse 8. Naizvozvo unoti wakakwira kumusoro akatapa wakatapa. Akapa vanhu zvipo. 9. Zvino kuti wakakwira chinyiko, asi kuti wakaburukawo kumativi ari pasi penyika. Wakaburuka ndiye wakakwirawo kumusoro kwedenga rose kuti azadzise zvose. Hallelujah. Anzi naizvozvo unoti wakakwira kumusoro akapa vatapwa akapa vanhu zvipo. Zvino kuti wakakwira chinyiko, asi kuti wakaburukawo kumativi ari pasi penyika. Wakaburuka ndiye wakakwirawo kumusoro kudenga rose kuti azadzise zvose. Apa ndiKristu ari kurehwa. Because Kristu akakwira kuenda kudenga, but asati akwira kuenda kudenga akaburuka. Hallelujah. Amen. It's okay. Akaburuka Kristu kubva kudenga, akauya pano pasi. Akaburuka zvakare kubva pano pasi kudzika pasi kuenda kuShiori. Hallelujah. Amen. Because shoko raMwari rinotaura kuti Kristu akadzika pasi paakafa paya akadzika pasi akaenda kuHades.
tinogara tichizviparidza kuti akadzika pasi akaenda kuHades akanoparidzira vana Abrahamu akanoparidzira vana Moses nekuti kwakusina akaenda kudenga vana Moses vanga vasina kuenda kudenga vana Abrahamu vanga vasina vana Isaac nana Jacob nana Joseph hakuna akaenda kudenga paya. Hallelujah. Nekuda kwechivi chaAdamu naEve vanga vari kuHades vanhu vese vaya. Kristu ndiye akatozotanga kudzikinura vanhu kubva kuchivi chaAdamu paakaroverwa pamuchinjikwa. Hallelujah. Amen. Saka vese vaya vana Elisha vanga variko kuHades nana Judas iye paakafa akadzika kuHades. Hallelujah. Ndobva anovaparidzira avaparidzira ndobva vatendoka. Ndosaka paine vhesi yaya yekunzi musi waakamuka vakaonekwa vachitofamba vana Noa muJerusarema. Vanhu vakavhunduka kuti kuvanhu vanga vakafa kudhara vari kubvepi. Hallelujah. Anzi vakaonekwa vachitofamba physically muJerusarema. Hallelujah. Zvinhu zvemweya zvinoita sefiction asi shoko raMwari kana richitira zvakaitika ndinozvitenda kuti zvakaitika. Ndobva akaenda Jesu akanoti kuna Satani ndipe makii ekuHades. Hallelujah. Saka iye wakakwira ndiye wakaburuka ndiye watinonamata iye. Hanzi zvino kuti wakakwira chinyiko asi kuti wakaburukawo kumativi ari pasi penyika. Ndiri kutaurwa kai. Saka handisi kunyepa. Kune mativi ari pasi penyika. Ndokwaakaenda iko. Wakaburuka ndiye wakakwirawo kumusoro kwedenga rose kuti azadzise zvose. Hallelujah. Vhesi 11 yana ichitaura kuti kereke yaMwari yakasimba yakamira sei. Handipa vhesi 11. Vhesi 11. Zvino wakapa wamwe kuti wave waapostoli. Amen. Wamwe waprofita. Yes. Wamwe waevhangeri. Yes. Wamwe wafudzi. Yes. Yes. Kuti vatsvene wakwanisirwe basa ravo rokushumira. Nerokuwaka muviri waKristu. Amen. Nekuti kereke yaMwari muviri waKristu. Imi tiri kuitei panapa. Tiri kuvaka muviri waKristu. Amen. That is our purpose. Zvichida munhu anongomuka achigezawo neSunday opfeka hembe opfeka sutu osunga dhuku rake haasi kuziva kuti tiri kuzviitirei. Tiri kuvaka muviri waKristu. But muviri waKristu uyu unovakwa sei? Hallelujah. Saka iye wakaburuka wakakwira kudenga akazopa zvipo. Hallelujah. Kuzvipo zvaakapa zvipo zvipi? Ndozvinotsanangurwa pavhesi 11. I am telling you, this is the secret in why churches are failing right now. Churches are failing because they don't know this. Hallelujah. Amen. Kana kereke ichinzi yakasimba inofanira kumira yakasimba zvakadai. Vamwe vanoiti fivefold ministry. Hakuna kereke yakasimba inotungamirwa nemunhu asiri apostoli. Azviite. Azviite. Mukada kuzvitarisa iye Kristu Jesu paakatanga kereke pano pasi. The first thing he did, he chose 12 what? Apostles. Chakakonzera kuti ati iwe Matthew follow me chi. Chakakonzera kuti aende kuna Bartholomew oti follow me chi. Vana vaZebhedhi vakanzi nditeere asi hana kuti baba wavo nditeere sei. Kereke inotanga kuvakwa naapostoli. There are mysteries of the spirit realm. Kana takura tichazosvika pakudzidza zvinhu izvozvo. Kune zvinhu zvinoitwa nemaapostoli. Pane imwe vhesi yaanoparidza apostoli Paul achitaura kuvakwa kwekereke. Achiti kereke inotanga kuvakwa nepakona. Tinoziva kuti ibwe repakona ndiani? Ibwe rakaraswa nevavaki. Rakazova musoro wekona. Asi anotaura kuti kereke inotanga pakona.
ibwe rekutanga rinova iye chief cornerstone, kouya ibwe rinonzi apostle. Hallelujah. Kouya ibwe rinonzi prophet, kouya ibwe rinonzi evangelist, kouya ibwe rinonzi teacher, kouya ibwe rinonzi pastor. Hallelujah. And zvine mafunction maofisi waya asingori mazita ematitle ekuti uzviise kola obva wafamba uchizviti inini ndiri prophet, major prophet, pasingazivi kuti anoita basa rei. Iye prophet wacho anongozvitangira kereke yake asina apostle waanosubmita kwaari. I don't know kuti anenge akatumwa nani. Kusaziva magwaro. Hallelujah. Kana iye apostle wacho futi haite kereke rega. Hallelujah. Amen. Anofana kumira nevamwe vake. Fana kumira nevamwe vake. What I have seen, I am not saying this is what is always going to happen, but neudiki wangu, what I have seen is usually God aligns the apostle to the prophet first. Hallelujah. Amen. Because the prophetic realm is very important. The dimension of the prophetic is very important. Generation inoi yaita vanhu 2. One, vanhu vasingatozivi kuti the dimension of the prophetic yakamira sei, and they belittle it. Kuti hakuna zvakadaro, hatitende kwazviri, zvakapera nenguva dzana Johani, hakuna zvakadaro. Hallelujah. Amen. And then kune ava vechi2 ava vari wese vekuti vanoziva hako kuti zviriko, but vari kuzvibatira nekusiriko. Ndo vazara kuti chechetere senge kunyika kwedu uku. Vamwe vacho bva vati uyai kuno kutoita krawa, toita masowe, vari kuedza kupinda mudimension of the prophetic, but vari kubatira nemweya usiriwo. Vamwe bva vanzi major 1, vamwe bva vanzi senior ameno, major prophet, what ameno vanozivanana mazita. And remember, hazvisi zvekunzi uti munhu mira panapa ndikudze birth certificate rako. Hallelujah. Amen. Taudzwa kunzi basa racho ndere kuita sei, kuvaka muviri waKristu. Saka uri kuvaka muviri waKristu sei kana uchidza munhu birth certificate rake? Ndo paunoona difference between mweya waMwari neusiri mweya waMwari. Uya pano, isa maoko ako panapa. Rega ndikudze license number yako kuti license yako inumber G. Mbuya wako vanonzani? Sekuru wako vanonzani? Vakazororana gore rakati. Zvinovaka muviri waKristu sei? Hallelujah. Amen. This is another way of discerning. A prophet of God anofanira kunge achibatsira kuvaka muviri waKristu. She vanotipa vanenge vachifamba muprophetic realm, vanenge vachigara naapostle vachiti munoziva munhu waMwari, ishe vandiratidza kuti chakati, ishe vandiratidza kuti chakati. Hallelujah. Ipapapa pamagadza kereke iyoyo ndiri kuona kuti kana yari kusvika vanhu vakati vachazoita chakati nechakati nechakati, kuchauya munhu akati zodaiso. I think mari dzoyo yakati ndo ichaanaunza kuti zvinhu zvamira sei. Hallelujah. Kafambiro kedu kuchaita zvakati, ezvinezvi dai vanhu vabatanidza mari, because from next week kuchaita so. Hallelujah. Amen. The prophetic dimension inouya nemadreams nemavision futi, especially with visions. Madreams acho achitaura ari accurate, kuti zvinobva kuna diabolos zvemunhu arara achidya nyemba, azvimbirwa nenyemba, otanga kurota Lamborghini. Hallelujah. Tikutaura zvekuvaka muviri waKristu. Hanzi zvinovaka pavamwe kuti vava vaapostoli, vamwe vaprofita, vamwe vaevhangeri. Hey, the dimension of the evangelistic, of the evangelic
wekuti kana amira ane chipo cheuvhangeri anorirova vhangeri vanhu vachitendeuka. Haleluya. Ivavo ndo vanhu vekuti kana vauya kereke yaMwari muchazoona tinenge tichita kana hari macrusade, kana hari marevival, kana kuri kuchi kunenge uchinzi taenda kutaundi yakati, taenda kuguta rakati, taenda kudunhu rakati, achimbopiwa pulpit achiti pa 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 pa, vanozara kutendeuka vanhu. Haleluya. But ipapo futi vanofana kuziva haira kuti yakamira sei, because anomira ari evangelist but haana maziso. Hallelujah. Amen. Yeah, because the prophetic is the eye. Raitaurwa nemumwe murandakadzi chiti ndakakuonai pachiuya gondo richiuya kuzomhara pabendekete renyu. That is the eye of the prophetic. Amen. Hallelujah. Nekuti gondo riri mudenga rinenge richiona rakatarisa rona kabonzo kari pasi pasi iro riri kumakore uko but riri kuona kanyoka kari kuzonyonga kakari gondo ratoona kudhara rozongosvika richiti kwako. Hallelujah. Ndinoziva kuti maridzo inoyi inogona kuomera vamwe vachiri vadiki, because zvimwe zvacho hazvisati zvanzwisisika, but ivai nemwoyo murefu mongobata pamabata zvichakubatsirai. Chengetai maridzo inoyi, ichazomeka sense kana makura, because izvozvizvi I'm moving in the dimension of the prophetic right now. Vamwe venyu ndivo vandiri kutoreva pazvino panguva inoyi. Kune vamwe vatori muno matori mudimension of the prophetic vane chipo chacho chichazomanifesta later on. Kune vamwe vatori nechipo chacho chichazobuda. Hallelujah. Zvinoita mweya waMwari hauna confusion, because according to what is necessary mweya waMwari unopa zviripo. Chimwe chinhu chine chipo cheuapostori chine nyasha dzekuti apostle anopinda muofisi yese. Saka kana kereke isina chisipo apostle anopinda imo. Hallelujah. Amen. Kana kereke isina prophet, dzimwe nguva munoona apostle achipinda muprofeti. Asi haisiri ofisi yavo. Dzimwe nguva munoona mukereke pamwe mune musati maana evangelist, munoona apostle achipinda muofisi yaevangelist. Asi haziri kuti ndimuvhangeri. Hallelujah. Amen. Dzimwe nguva muchaona apostle wachipinda muofisi yapastor, kuti panguva iyoyo pamwe pastor asati asumudzwa, but haziri kuti ndipastor. Kune varidzi vazvo. Hallelujah. Ameno kana tiri kunzwanana. Dzimwe nguva vana vanopiwa mukaka vachiri vadiki. Dzimwe nguva vanoti kana vati kurei votanga kukanyirwa sadza, kana vati kurei nemuto votanga kupiwawo nemunyepfu vozosvika kumabhonzo. Dzimwe nguva unogona kukurumidza kupa mwana nyama asati asvika panguva yenyama akadzipwa. Dai She vatitendera kuna vanokwanisa vagamuchira. Hallelujah. Amen. Ene muri kuona hierarchy yacho iri kubva yatotaurwa: apostle, prophet, evangelist. Vamwe vafudzi ndo mapastor. Hallelujah. And then after vafudzi vadzidzisi ndiye maticha. Hallelujah. So zvinoitika mukereke yaMwari, let me explain. Usually maapostle vanopiwa futi gift yeadministration, yekuti vanenge vachikwanisa kutungamira. Ndikoita kuti mukwanise kuidentify. Zvichida mumwe ari kutozvibvunza izvozvizvi, ndikutonzwa kuti pane ari kutozvibvunza kuti saka indiri chii. Musamhanyire henyu kukarira maofisi kana zvigaro. Chakakosha utsvene, but kune avo vanenge vagamuchira utsvene wakutarisa ndo kukura kwachoka. Wabva kuprimary, wabva kusekondari, wakuenda kunota degree. Saka degree randinoita nderechi, handingangoita zvese. Ko ndinogoziva sei kuti kwangu kumedicine, ndogoziva sei kuti kwangu kuengineering, ndogoziva sei kuti kwangu kufood science.
kana kuti kwangu ndofana kunodzidzira kunoita kana kuti mechanics kana chi. Apa pakwa specialization manje wato kutoti chi wakunoita professor wechi. Hallelujah. Ma prophet kazhinji vanhu vanonamata stereki. They are always in prayer. Ma prophet kazhinji munhu anenge ari prophet anogara ari pamunamato. Hallelujah. And ndiye ane zvanandikitaura zvazvia the eagle eye. Ndo vanonzi vaoni. Hallelujah. Prophet kazhinji prophetic realm and dimension ino manifesta in kuona zvakamboitika, kuona zviri kuitika, kuona zvichaitika. Hallelujah. Zvikuru sei zvakavanzika. Kune zvinovanzwa nevanhu, kune zvinovanzwa nadiabhorosi, kune zvakavanzika zvaJehovha futi. Hallelujah. Zvokuti iwo Mwari manje Holy Spirit reveals to you in secret. Motozoratidzwa kunzi munoziva amai ava vanokusekerera istereki but mwoyo mavo hakusi kuti vanokudai. Baba vazere neunyengeri muchiona kudai. Saka next time treat him with wisdom. Hallelujah. Ndo bebe pamunozonzwa kuti munhu waMwari ari anga achiziva kuti ninga anga achienda kun'anga akamuona kupa akamuteera here. Hallelujah. But vanga vazviona. Hallelujah. Ndo pekuti dzimwe nguva kana ari madreams, a prophet madreams ake kazhinji anenge achitomuratidza zvinhu. Madreams are prophet. Just like the apostle, they see things. My vision. Prophet anenge akagara pasofa so muchitaura nyaya. Dzimwe nguva otongoti otoita vision. Uchidrive motikari. Ngosvika ungopaka so ugara wakutanga kutoona. Kana kunzwa. Because zviri pakuona nekunzwa futi. Hallelujah. Amen. Munhu achikukwazisa so 2 seconds watoziva upenyu hwake. Hallelujah. Wakutonzwa kuti zvichafamba so zvichafamba uyu unofanira kutomunamatira uyu. Ndine mwe pastor wandakasangana naye so ndinomufarira stereki pastor tinombotaura edu shoko raMwari. Iye ane kwaanonamata kuri different but anogara achinditsvaga ku man of God pakati man of God. Rimwe zuva mweya waMwari ndobva wangondiudza kuti unofanira kumunamatira because achaatakwa nespirit of lust manje. But he's a mature man. So he's someone that I can talk to. So I even set him down takagara. I remember we sat pagate pake tiri motikari mangu ndikamuti man of God munonditenderere ndikuudzei zvandauzwa naMwari. Tofanira kunamatira man of God. And I pamunamato because ndaratidzwa kuti spirit of lust is going to attack you. Mukasaingwarira muchaita sei? Muchawa. Tobva nditarisa so wakaseka. Zvikanzi thank you. Iye anogara achinditi apostle. Thank you apostle. Zvikanzi you know your office inondivhundudza. Kune anogara mucomplex. Zvikanzi izvozvi so kune vasikana 2 vakatama vakauya kuzogara pamusoro peflat rangu. Vasikana ivavo zvifeve vanyowani vakauya manje and saka tikutoona kuti ndo nyaya yacho takutofanira kutonamata because ndaitofunga kuti ndotaura navo sei kuti tinamate pamwe chete but makutondiratidza kuti pane mweya welast unogona kuuya zvinogona kutozotikanganisa kati Ishe ngavakudzwe tokatanga kunamata. Hallelujah. Kuvaka muviri waKristu. Amen. Hazisi zvekuya kuzoti regai ndikuudze kuti wadya nechii nhasi. Waseva nematemba. Zvinobatsirei izvozvo? Mari yanhasi inoita kunge iri weak. Inoita kunge isina simba.
but kune vanodzidza vane zvizhinji zvavachatodzidza ipapo. Hallelujah. Evangelist might not need to go 4 hours. Evangelist anogona kuroera 5 minutes ga but matobikwa matokwana vanhu otouya achitendeuka. Very powerful gift, very important in the church of God, because vanhu vanofanira kutendeuka. But kana musati maana evangelist, dzimwe nguva mweya waMwari unotakura apostle kuti aite evangelism. Hallelujah. Amen. Mapastor are very important. Dzimwe nguva vanhu vanogona kutarisa hierarchy wobva wafunga kuti because zviri kunzwa iso zvikureva kuti ava ndo vari important, saka inini ndikaita ichi zvinora ndapasi. No. Pastor is like a guard. Anochengetedza. Ndiye mufudzi. Kana zvichinzi vafudzi, mapastor ndo anenge achirehwa. Ukanzwa zvichinzi mufudzi, ndi pastor. Hallelujah. And remember, kana muri kuona zvese izvi, these are characteristics of Jesus Christ. David was a pastor. Achifudza makwai. Hallelujah. Kana ndichidaro umwe achandipikisa kuti kuri kuti chichi, no, I know he was an apostle, but ndikureva kuti paaipindawo mudimension of the pastor, paaifudza makwai. Hallelujah. Pastor ndiye anofudza makwai. And kazhinji mukatarisa munhu anonzi pastor, personality yake vanhu vanyoro. Hallelujah. Vanhu vanonzi ana pastor kazhinji mukavatarisa vanhu vaya vekuti ndingazvitsananguriseko, vanhu vane moyo munyoro zvikuru. Kana ndichidaroka handisi kuti izvizvi ava vamwe vese havana moyo munyoro kana vatani, but uyu magnitude yake kana characteristic yacho yakanyanya. Hallelujah. Zvakafanira kuti kana titamba bhora, munhu wese anotamba bhora anomhanya handiti, but kunozoita mumwe anomhanya kupfuura vamwe. So munhu anonzi pastor ane moyo unenge waamai, moyo zvinoita huku zviya pamazai, zvinoita huku panhiyo. Pastor anongoerekana anenge achingoda kubatsira, anenge achingoda kuchengetedza. Ndiye anenge achiti mweya yakaipa kuti isachachure munhu mukereke, ndiye anovhara. Ende kazhinji mukatarisa mapastor ndiwo anozopedzisira kuita zvanana counseling. Evangelist akanzi aite counseling anogona kukwatura munhu. Hallelujah. Handisi kuda kukwatura kuti anobva atopambama, but ane gaga imwe yekuti haana ndingati chiko. Evangelist anongoti chivi otoita kunge ari kutaka nemabwe, but pastor ane kakuita massage. Pastor ane nzira yekuita he has the touch or she has the touch, nekuti ndo office yake. Hallelujah. Pamwe hatizowana nguva yekudzidza zvinhu zvakadai so. Teacher again ane chipo chekudzidzisa. Teacher dzimwe nguva tingati vamwe vanoti teacher akaita saprophet, but musiyano wa teacher na prophet ndoyekuti prophet ari kutora zvinhu mumweya, teacher ari kutora zvinhu muBible. Hallelujah. So what teacher does manje, teacher anotora scripture otanga kutsanangura. Muchiona zvakadai so zvinoreva chakati, paya paaiti chichi revelation achibhetenura. Hallelujah. Kana muchiona tichipfeka takadai so, tinopfeka takadai so because of this. And isusu shoko raMwari rinoti so, rinoti tinofanira kufamba takadai so, takadzikama so. Mukaona ma-custodians of culture of the church, ma-teacher, ndiwo anodzidzisa vanhu
kana tichipinda service tinofana kudai so. Why tichiimba? Ende tinoimba nenzira yakaita sei? Tinenge tichizviitirei? Hallelujah. Tinenge tichizviitirei? Zvinoitirwe kumunamato sei vanhu vachinzi vanamate pamwe chete? Ko sei kuchinzi kuzomboitwa munamato wekuvhura? Ko sei vanhu vachinzi vaite so? Sei vanhu vachinzi vatange vaimba? Ticha anotsanangura zvese izvozvo. Bringing of the presence of God. What is the presence of God? Iye Mwari akamira sei? Iye Mwari anodei? Ko sei tichinzi tidai so? Sei tichinzi ende mharidzo yaticha yakasiyana nemharidzo yaevangelist. Evangelist mharidzo yake it's thunder and lightning, mabhanangana. But mharidzo yaticha yakafanana nemvura inopfuna. Pichana. But ichipinda. Hallelujah. Ende unkatarisa mharidzo yaevangelist inouya kuzoconvicta kuti utendeuke. But mharidzo yaticha inoita kuti ukure. Teacher kana achiparidza every time haubude mumharidzo ya teacher uri pa level yangu uri before. Teacher kana achiparidza unotoona kuti zvandanga ndiri before nezvandave zvinezvi ndato different. Hallelujah. Amen. But the benefit of the apostle ndeyekuti anenge achita akati and breaking new ground. Kereke inoestablishwa naye. Ndiye anoti takunoti pana uyo ozorikisa prophet otaura the word. Uyo evangelist ozosara achiparidzira kuti vanhu vatendeuke. Pastor ozosara achifudza vanhu. Teacher achizosara achidzidzisa vanenge vatsveni kunzaiwa atichafambe nemufambiro wataimboita kare. Hallelujah. Amen. And pa verse 12. Verse 12. Kuti vatsvene wakwanisirwe basa rawo rokushumira nerokuwaka mwiri waKristu. Hallelujah. Saka zvese izvi zviri kuitirweiko? Zviri kuitirwa kuti tigone kushumira. Kushumira ndiko kwandiri kuita izvi nezvi. Hallelujah. Amen. Tiri kushumira izvi nezvi. Why tichishumira? Kuti tikwanise kuvaka mwiri waKristu. Amen. Izvi nezvi you can tell kuti when you walk out of this place you are not the same person you were before you came in. Because matodzidza zvitsva handiti. Munhu nemunhu akuti ezvezvi munamato achatonamata autonamata munamato wekuti nhaye Mwari saka ndiri chi. Kana kuti kuna vanoziva kuti ndiri chi vakutoti kona Mwari chindibatsirai kuti ndikwanise kuita. Kana ndiri prophet ndingakuita prophet asingaonesi. Kana ndiri prophet ndokuita prophet ndingadenda kutoona. Saka chiri kunditadzisa. Kana paine zvivi zviri pandiri, kana paine limitation, kana paine chiri kuita kuti nditadze kuona, ngachitoita sei chibviswa kwakutonamatira kuti zvikurirwa nditi. Kana yanga iri mweya iri kukuvhara yotoitwa, kana iri war inoitwa yoitwa, kana iri fasting inofanira kuitwa, kana chiri chi whatever it is chakutoitwa working towards your purpose. Handiti. Amen. Kana iri yekuti all right ndiri kurota ndiri kuona mavision but handanzwisise handazive ogoita prophet usina interpretation sei ototi Mwari chindibatsirai ndikwanise kuita interpretation. Because ndafana kutoti Josepha aingoona wheat 7 yakafuta newheat 7 yakaonda, ndokuona mombe 7 dzakafuta nemombe 7 dzakaonda, ndikangoona idzi dzichimedza dzimwe ndakutoziva kuti zvinorevei. Interpretation, that is a gift that you need to pray for as a prophet. Because the prophetic dimension and the prophetic realm is useless if you can't interpret. Because Mwari akangwara manje haangokuratidze zvinhu direct. Hallelujah. Amen. Zvinoda mweya waMwari kuzvinzwisisa izvozvo. Because uchataura zvinhu zvisiri izvo. Ucharota something chichireva something different. Ugonyebera vanhu. Ukambarisa kereke yaMwari. Munhu anenge arota zvakanaka, Mwari achitaura zvakanaka, iwe wotaura zvakaminama. Watorasisa munhu. Uchaita dream yekuti unorota kuona kuti pane mweya unoda kuataka baba Chakombera. But you, because you don't have the gift of interpretation, obva kuti baba Chakombera wakamhura. Usingazoti tinoti baba Chakombera. Hallelujah. Amen. Ameno kana tiri kunyatsonzwisisa tikufamba pamwe chete. Amen.
Interpretation is very important. Interpretation is very important. Varume vaya vakarota zvinhu zvakada kufanana, asi umwe aireva kunzi uchabudiswa mujeri udzorerwa pabasa, umwe aireva kunzi iwe utodimurwa musoro. Interpretation is very important. Imagine kuti ipapa Joseph dai akapambinamisa ipapo zvaita sei. So to those in the dimension of the prophet or the prophetic gift, vakutofanira kutonamatira Mwari kuti tibatsirei tikwanise kuita good interpretation. Otherwise it's no good kurota usingazivi kuti zvinorevei. Rather kusatorota, because uchanyebera vanhu kana kuzvinyebera futi iwewe. It's no good kuona usingazivi kuti zvinorevei. Zvafanana nemunhu anonamata nendimi but dzisina interpretation. Toti baba chihore tinamatire panapa vosumuka votanga kushimanda. Hazvitibhadhare, zvinotibatsirei? Those tongues without interpretation do not help us. Rather not. Because remember, Mwari akauya paTower of Babel ndobva aparadzirisa vanhu nekuvakanganisa nematongues. Umwe ari kuti pass me the brick, umwe ari kuti ndipe chidhina, umwe ari kuti clearly amenoti chinonzi chii. Vatotadza kunzwanana. Which is what God restored on the day of Pentecost. Vanhu vakafamba muJerusarema vakazwa Simon Peter, kana vanga vari vabva kuZimbabwe vachinzwa neShona, vakutonzwa Simon Peter akutaura neShona. Those people actually had languages in their own language. Amen. Hallelujah. Amen. Kana paine vanga vabva kuno vaitonzwawo masutu achitonzwa chisutu. Kana paine vanga vabva kuno kwekuKZN vaitonzwawo achinotaura chiNdebele. Hallelujah. Amen. So the gift of tongues inoda kunzwisiswa futi. Namatira interpretation, we have to pray for. That's one of the things we need to pray for KerekeYaMwari. We need the gift of interpretation. You can't be talking about visions and dreams without interpretation. Otherwise, ngasataurwe. You can't be talking about tongues musina interpretation. Otherwise, ngasaitwe matongues acho. Hallelujah. Amen. Takutaura manje mafambiro anoita KerekeYaMwari. Amen. A powerful church. Amen. Not mahumbu anoitwa kunzewo kwatine tichiona. Sorry kana zvichita kunge ndiri kuofenda makereke evanhu. But this is the word of God. Asi zvekumba kwedu izvo zviri kubva mushoko raMwari. Hallelujah. Amen. Hanzi kuti vatsvene vakwaniswe pabasa ravo rokushumira nerokuvaka muviri waKristu. Here's another secret iripo. Munozviziva here kuti kune kuvakwa kwemuviri waKristu as the church? Munozviziva here kuti kune kuvakwa kwaKristu mauri iwewe? Ndinotaura zvinhu zvemweya. Ndakuchikutsanangurirai manje. Kana uri mutsvene chaiye, handisi kutaura zvefeja, ndinotaura mutsvene chaiwe. Basa rabatwa pauri naMwari. Mwari vanotanga kuvaka Kristu mauri. Paunotorwa paya kunzi uende kumusha, Kristu apera kuvakwa. Hallelujah. Amen. Mukati mako. Saka inini pandiri kurongedza mari dzopaya tiri kutovaka Kristu. Tosaka zvanzika kupiwa simba rekuti kana taakushumira tishumire, vatsvene vashumire vachivaka Kristu. Saka tiri pamunharedzano. This whole week God has been teaching me about the importance of life and purpose. Kuti zvinorwadza sei kuti vanhu vari kutandanisa mabasa, vanhu vari kutandanisa chikoro, vanhu vari kutandanisa dzimba nemaLamborghini nemaRange Rover, but no one stops to think kuti iye akandisikirei. Is that the purpose you were created for? If we knew the purpose we were created for and we focused on that, you will be surprised. Kuvakwa kwa Kristu
agovakwa kusvika akwana Kristu mukati mako, ugoita purpose yako, ugonyasoita zvawakatumwa naMwari. Vanhu vazhinji vari kusvika pakufa vasina kuita purpose yavo. Munhu agofirira kuita politician asingazivi kuti Mwari aitoda kuti aite something else. Iwo maprofeti atachitaura ati vamwe vanenge vasikwa, vanenge vazvarwa vaine chipo chekuona, but because havana ruponeso rwaMwari pesira kukurwa nemweya yakaipa, pesira ita n'anga, pesira ita muprofita wemagamenzi achipa vanhu mvura dzeblue negreen nematombo. Haleluya. Amen. Saka Kristu ngavakwe, ngavakwe kuti vatsvene vakwaniswe basa ravo rokushumira nokuvaka muviri waKristu. 13 verse 13. Kudzima isu tose tisvike paumwe hwokutenda nokuziva mwanakomana waMwari, napamunhu wakura, napachiyero choukuru hwokuzara kwaKristu. Amen. Muri kuona manje yakutaurwa manje kunzi chinofanira kuti kudzimara isu tose tisvike paumwe hwokutenda nokuziva mwanakomana waMwari, napamunhu wakura, kukura munyasha dzaMwari, napachiyero chomuviri hwokuzara kwaKristu. Tosana ndichitaura zviya kuti unofanira kusvika pakuzara kwaKristu mukati mako. Kana wazara Kristu mukati mako, chiva chibatika hama dzangu. Hauchisina nguva yekuti kwamainhingi kwatengwa sofa rakaita sei. Hauchisina basa rokuti kwavakazopfeka jojeti yakabhenda, kwavakazoita sei, kodhukura vanorisunga sei. Hazvichisipo. Wasvika pakuzara paKristu. Haleluya. Handei kumberi tinhingirinire nguva yedu. 14. Kuti tirege kuramba tichingova vacheche. Yes. tichizununguswa nokudzingwa nemhepo ipi neipi. Yes. Yokudzidzisa nokunyengera pavanhu namano kuti vatsause nokunyengera. Muri kunzwa manje yandanditaura iyaiya. Apa vanhu vanongonzi mhepo yangonyuka, kwana wota magaya, kwana makandiwo, kwana nhingi. Sorry ndiri kutaura mazita evanhu, but kune mhepo dzinongonyuka vanhu vachingotandanisa. Mhepo dzinongonyuka ezvo izvi ndianari mufashoni, kwana java kutera, kwana vachingotera, but ndidzo mhepo dziri kutaurwa. Amen. Uchiti iwe kana uri muprofita waMwari chaiye unofanira kunge uchivaka muviri waKristu. Wavaka muviri waKristu sei? Chipa uprofita hwako chiri kuvaka muviri waKristu. Saka uri mhepo inongonyuka kaiwe. Handikuteeri. Haleluya. Pedzisira wakungotambisirwa nguva yako. Uyandikupe anointed brick, tokupa anointed chibage, tokupa anointed oil, ndokupa mhepo dzinongonyuka dzichingoti vhuchu nadzo handei kugomo nadzo mhepo handei kwakati nadzo mhepo handei kuNigeria nadzo mhepo, handei kwaTP Joshua nadzo mhepo, handei kwakati nadzo mhepo. Izvi zviri mubhaibheri, hazvisi zvekumusha kwedu izvi. Ishoko raMwari. Musazoti ndini ndadaro. NdiMwari. Kune vari kuona kunge ndavashora vandiregerere. Tirege kuramba tiri vacheche. Vacheche ndo vanhu vanongoramba vachiita kunge unoziva muKristu achangotendeuka uya. Kune zvinhu ndambotaura kuti kune zvinhu zvatinonzwisisa kuti munhu achangotendeuka kawo. So it's okay. Kune zvimwe zvinhu zvavanoita zvokuti unoziva kuti because kuna Mwari kwakafanana nekarusva kachangozvarwa. Hakuna munhu akambozvarwa achimhanya 100 meters Usain Bolt. Hakuna kunyeba. Munhu anozvarwa utobotanga kukambaira, uzotanga kuti de akaita 3 steps vanhu vese kuti afamba. Haleluya.
ozopedzisira kunzi akugona kufamba asina kubatirira akutomhanya akanditera unzi kiaigedhi mwana anobuda vharai dhoo mukasavhara dhoo haleluya kuzopedzisira akugona kumhanya ega kutopedzisira akutotumwa enda unondicherera mvura akutoenda unochera mvura ndozvinoitawo mumweya futi ruponiso rwakadaro mwana anotosvika pakukura kutozopedzisira mwana akuzonzi chimbotiparidzirawo haleluya iyoyo it's another thing. Vana men of God kazhinji vane mweya wekuda kutungamira vanhu but ivo ndo vanoda kukura havadi kuti vana vakure. We've seen other ministries fail because of this. Men of God anenge achingokura achikura vari kutungamira voramba vangori vachechi vangori pastage mukaka chete. Men of God anonakidzwa nekuti vanhu vanenge vachiti baba ndinamatirewo kani baba ndinamatirewo baba ndinotenda minamato yenyu baba muri munhu waMwari chaiye 30 years baba muri munhu waMwari chaiye. Men of God should be able to mentor, should be able to raise. Izvozvo zvatiri kutaura izvi kana mweya waMwari uri mandiri chaiwo zvichaonekwa zvichiitika mukereke yaMwari. Vachabuda maprofeti, vachabuda maevangelist, vachabuda mapasta, vachabuda maticha vekuti munenge muchitoti dzimwe nguva ini ndakatogarawo pacheya ticha otombopiwa pulpit. Haleluya. Kana mweya waMwari uri mandiri chaiwo zvichaonekwa zvichiitika mukereke yaMwari. Totombogarawo pacheya evangelist opiwa pulpit. Haleluya. Mukaona dzimwe nguva toita all night ekuti nombonzi ningisumuka kuti paridzira kurera ikoko. Haleluya. Nemumweya uchitovheneka utoona kuti okay mwana ndopaava okay todzokera kuna Mwari mazviona itai basa renyu. Haleluya. Tokumira kunoita kereke yaMwari. It's not a cult yekuti vanhu vanonamata munhu pedzisira vanhu vangoti Mangozho pedzisira vanhu vane mafesi aMangozho pamafiriji pavo pamotikari dzavo pahembe dzavo Mangozho inonzi munoenda kupi kuchechi yaMangozho. No, haisiriyo kereke yaMwari. Kereke yaMwari ndeyekuti Mangozho anofanira kuderera Kristu achikwirira. Haleluya. Kutonzwisisa kuti haisi yangu kereke. Saka ndambotanga ndichitaura paya kuti nyaya yemari inondityisa because kunzwisisa kuti haisi yangu. Haleluya. Kana Mwari vakandinzwirawo ngoni vakasarudza mwana wangu kuti azotungamira ndiMwari. But I should never have mentality yekuti nekuti ini ndiri mutungamiri saka mwana wangu achaitawo mutungamiri. That is wrong. Ndezvepanyama zviya. Ndezvepanyama. Kana zvazoitwa nemweya waMwari, yes tinozvikudza, but it's not automatic. Haisi business nekuti baba Chakombera watanga business saka mwana wavo ndiye achaita take over. Mwana wa Paul ainzani, mwana wa Simon Peter ainzani, mwana wa Thomas ainzani. Haleluya. Tokutaura shoko raMwari chairo kwete zvekubhabhadzirana nekuda kufadzana. Haisi tipati inoi. Kana mada izvozvo munoenda kupolitics kana kubusiness muvhura takshop yenyu muzoti kana machembera muti mwana wenyu aita take over. Haleluya. Kudzimara isu tose tisvike umwe hwekutenda ndikuziva mwanakomana waMwari napamunhu wakura napachiyero choukuru hwekuzara kwaKristu, kuti tirege kuramba tichingova vachechi tichizungunuswa nokudzingwa nemhepo ipi neipi yekudzidzisa nokunyengera kwavanhu namano kuti vatsause nokunyengera.
dzimwe mhepo dziripo dzana prosperity gospel. Pedzisira munhu auti ukapinda mutown omhanya unobata motikari yemuridzi, munhu akatenga motikari yake, I claim you to be mine, I receive, I claim you to be mine. Imhepo idzodzo dzinongonyuka dzichivhuvhuta dzotera, vasina kuponeswa vachimopupurutswa nemhepo, vasina kuva kwaKristu mukati mavo vachizvitera izvozvo, wotozvibvuma kunzi tsvaga mota yaunoda, unoibata kuti I claim you to be mine in the name of Jesus. I receive, Papa. I receive, Papa. Mhepo. Start by receiving salvation. Hallelujah. And then verse 15. Verse 15. Asi tireve zvokwadi murudo. Tigokura maari pazvose. Yes. Iye Kristu musoro. Yes. Muviri wose wakasonganiswa zvakanaka maari. Yes. Nokubatanidzwa nenhengo dzose dzinosimbisa. Mutezo mumwe nemumwe uchibata nechiyero chawo. Kuti muviri ukuriswe pakuvakwa kwawo murudo. Murunyasenzwisisa nyaya yacho handiti. Kristu ndiye musoro. That's why we say ndiye mutungamiri wekereke. Handingaite mutungamiri wekereke. Kristu ndiye mutungamiri. Ndiye mudzidzisi wedu. Isi turi mudzimai wake, we are the body. Ndosaka kamusi wayo akataura akati, foxes have dens and birds have nests, but the Son of Man has nowhere to lay his head. Ndozvaakawira pano panyika kuti iye musoro awane pekuisa musoro wake, pekuita muviri. Hallelujah. Tese tiri nhengo dzemuviri, tiri mitezo yakasiyana siyana. I think ndataurazve kuti tiri nhengo dzakasiyana siyana dzemuviri mumwe, iye ari musoro wedu. Tosaka zvichinzi murume ndiye musoro wemba nemudzimai. Hallelujah. Vema-equal rights ngavaitawo ma-equal rights, but isi tinoziva kuti murume ndiye musoro wemba nemudzimai wacho, kwete imba chete nemudzimai. Hallelujah. Ezvinezvi ndakanzwa mamwe mapasta anoparidza aine mweya yakaipa, madhimoni anotaura kuti kana nepamuchato vachatisa unzi murume ndiye musoro, mudzimai ndiye mutsipa, saka mutsipa ndiwo unotenesa musoro. Ndezvadhiabhorosi izvozvo. The church will never tell Christ what to do. Christ tells the church what to do. The church cannot teach Christ anything. Christ teaches the church. The Holy Spirit is the one that teaches us. What we can do is plead and pray. Kuti murume wangu ndinokumbirawo unditengere sandaki. Murume obva nenguva yakafanira ndichakupa, ndakamirira birthday rako, kana kuti izvozvo ndanditi ndokuitira paChristmas. Hallelujah. Amen. Ndokutaura zvemweya. Tinonyengetera kuti murume wangu ndiitiro chakati. Kristu osarudza kuti anoda here. Hallelujah. Amen. So isu tiri muviri, iye ndiye musoro. Ngatikurumidze tipedze from verse 17 tiendere mberi. Think time yedu yatifambei. Mufambire mutsva womuKristu. Naizvozvo ndinoreva kupupura chinhu ichi munashe, ndichiti musaramba muchifamba savahedheni vanofambawo noupenzi hwokurangarira kwavo, wakasvibirwa pakunzwisisa kwavo, vari vatorwa paupenyu hwaMwari nokuda kwokusaziva kuri mukati mavo, nokuda kwoukukutu hwemwoyo yavo. Wakazvipa vasine hanya kuutere, kuti vabate mabasa ose etsvina anoruchiva. Hallelujah. Iyi manje maridzo iyi yakune vakaponeswa Mwari. Ndinodayira tese takatendeuka nditi. Tese takunamata kuna Mwari. Kuti She makati kana kuti tiende kudenga tinoda kuberekwa kutsva nditi. Kana tina kuberekwa kutsva tiende kudenga. Saka apa takuti right. Kune vakaberekwa kutsva wacho vanofana kuonekwa kufamba kwavo kwashanduka. Handiti. Vakatendeuka vanofana kuonekwa kufamba kwavo kwashanduka.
hanzi naizvozvo ndinoreva nokupupura chinhu ichi munaShe ndichiti musaramba muchifamba savahedheni. Vahedheni handi ndo vanoenda kun'anga, saka iwe ukausaonekwa uchiendewo kun'anga. Vahedheni nika ndo vanove mbanje, uramba uchionekwa uchimona mbanje iwe atendeuka. Ruchiva haruchafanira kuwanikwa paurika, kuvenga haruchafanira kuwanikwa pauri, kusvora, kungotuka, mamwe mashoko haachafanira kureruka parurimi rwako. Haufanira kuyerwa kuti iri shoko harichawanikwe. Muromo unorumbidza Mwari hauwanikwa uchibuditsa izwi rakadai so. Hallelujah. Amen. Certain jokes dzaimbotinakidza tichiseka hadzichangoitawo. Hallelujah. Amen. Hanzi vakasvibirwa pakunzwisisa kwavo. Havatonzwisisa zvamurunzwisisa izvozvizvo. Zvada kutsanangurira izvozvezvi tinogona kuita kachechi kanosvoreka, but machechi mazhinji anopinda vanhu 20,000 yeservice havana izvozvizvi. Vakasvibirwa pakunzwisisa kwavo, vari vatorwa paupenyu hwaMwari nokuda kwekusaziva kuri mukati mavo, nokuda kweukukutu hwemwoyo wavo, kusaziva. Apa Ishe vataura kuti vanhu vamwe vanopararira nekushaya zivo, kusaziva. That's why we need a teacher. That's why the ministry of teaching is important. Nekuti kusaziva ndokunoparadza, asi kuziva ndokunonza ruponeso. So dzidziso yeteaching is very important. KerekeYaMwari, we need the dimension of the teacher. Hallelujah. Verse 19. Verse 19. Wakazvipa wasine hanya kutere kuti wabate mabasa ose etsvina nokuchiva. Asi imi hamuna kudzidza Kristu saizvozvo. Kana ari iye hake wamakanzwa nokudzidziswa maari. Yes. Seiri zvokwadi muna Jesu. Kuti pamufambiro wenyu wokutanga mubviswe munhu wakare unoodzwa nokuchiva kukunyengera. Yes. Muwandudzwe mumweya wokurangarira kwenyu. Yes. Mufuke munhu mutsva wakasikwa akafanana naMwari pakururama noutsvene hwezvokwadi. Hallelujah. Amen. Apostoli vaidzidzisa hanzi vakaziva, vakazvipa vasine hanya veutera kuti vabate mabasa ose etsvina nokuchiva. Mukadzi anochiva mumwe mukadzi, pedzisira kudanana nemumwe mukadzi, tsvina. Hallelujah. Nevarumewo toona murume akutodanana nemumwe murume, tsvina. Shoko raMwari riri kudaro. Amen. Hallelujah. Amen. Hanzi asimi hamuna kudzidza Kristu saizvozvo. Ivo vanoti maKristu, but vachiita izvi asimi hamuna kudzidza Kristu saizvozvo. Vakarembera nzvenjeke munzeve nepahuro nekupi vakazvipenda-penda, asimi hamuna kudzidza Kristu saizvozvo. Amen. Hallelujah. Amen. Vachiuya vachipinda muchechi vakapfeka zvakati mbambamba nezvigwishu nechichi, asimi hamuna kudzidza Kristu saizvozvo. Amen. Hallelujah. Amen. Vachiti vafundisi vacho vodanana nevasikana vemukwaya, vamwe vachidanana namai mufundisi, vamwe vachiita sei, asimi hamuna kudzidza Kristu saizvozvo. Hallelujah. Vachiitirana zvibhakera politics muchechi, vachiita mharidzo dzekutukana, uyu akasumuka orova uyu newaya, uyu akasumuka orova uyu newaya, uyu achidzorerawo, uyu achirivenja, asimi hamuna kudzidza Kristu saizvozvo. Hallelujah. Umwe ofunga kuita mari yake, uda kuita prazi rake, uda kuita business rake, ototanga kushandisa kereke yaMwari kuti adaro, asimi hamuna kudzidza Kristu saizvozvo. Umwe neumwe nyama ikangomuremera oteerera zvada nyama izvozvo, omuka pakati peusiku onotsvaga kana chiri chigushani chefodya, kana kuri kutsvaga murume kana mukadzi, kana asimi hamuna kudzidza Kristu saizvozvo. Akudenda wotsamwa woti ndomurivenja ndomuita sei, asimi hamuna kudzidza Kristu saizvozvo.
Haleluya. Umwana omunhu achiti nhasi ndakaneta chechazikuita ngavaenda haweni nhasi asi mamuna kudzidza Kristu saizvozvo. Haleluya. Hamuna kudzidza Kristu saizvozvo. Ndikuropafadzwa. Ephesians chapter 4 verse 20. vaEfeso chapter 4 verse 20. Asi imi hamuna kudzidza Kristu saizvozvo. Kana ari hake wamakanzwa nokudzidziswa maari sei zvokwadi muna Kristu kuti pamufambiro wenyu wokutanga mubvise munhu wakare. Haleluya. Amen. Unoudzwa nokuchiva kwokunyengera. Takaudzwa kuti mwoyo unonyengera. Shuwa mwoyo unonyengera. Ndakazvidzidzawo. Mwoyo unonyengera. Mwoyo unogona kukudza nhasi kuti ndamuda munhu uyu, ndamuda, ndinofa naye, hakuna mumwe panyika ino. But after 2 years hakukubhora. Mwoyo unonyengera. Mwoyo kutaura takomana ini chechi anything chamune mada ini ndokuitirai. Kana motikari yangu ndakutotengesa izvinezvi ndikupei nemba yangu ndakutotengesa. Uzonzi shuwa here 2 weeks later ko ndimi makamboti zvakuoma. Mwoyo unonyengera. Maivho kuti don't worry, pese pamunoda kuenda kuchechi I'll pick you up, I'll drop you off all the time. Mwoyo unonyengera. Ene musafunga kuti munhu uyu murevi wenhema panguva yakazvitaura mwoyo wake wanga utori mavhiri 100%. Baba Chakombera handife takakurasai ndichamira nemi nyangwe zvikaita sei. Ende ipapo pamwe munhu iye abikirwa mazai musiwo. Mai Chakombera afraya mazai, mai Chakombera shuwa vanimimika ndichamira nemi nyangwe zvikadii. Mwoyo unonyengera. Iwe mukristu chibva watogara waziva kuti mwoyo unonyengera. Usakurumidza kungotaura anything. Because chenjera kuti mwoyo wako uchakunyengera. Kristu ndinomuda Kristu ndinomuda nemwoyo wese. Ozonzi ngatite chakati. Shakomana zvemaonaiti izvi. Mana ndinoda hangu hopedza vanotidarirei kwa. Zvinezvi mharidzo dzavo more than 1 hour. Takangogara 2 hours. Mwoyo unonyengera. Ati wangu wachiti tinoda mharidzo, tinoda shoko raMwari, toda kuenda kuchechi, ezvo vanofunga kuti daita tindoona bhora zveduso. Apa munhu panenge aida kuti ngatichipedza chechi charida kuenda kuti hapana chiri kumbonoitwa. Kungonogara pamubhedha chete. Mwoyo unonyengera. Amen. Haleluya. Munhu anosvika pakunzi alright, mwana waba munini muri kutambura stereki panapa. Alright, uya hako tinogara tese kumba kwenu. Ndokuchengeta, ndokukupinza chikoro, ndokuita sei, mwoyo unonyengera. 2 weeks 3 weeks kumana ndomudzorera sei kumwe. But ndiwakamubvisa mumba kwawo. Mwoyo unonyengera. Mwoyo unonyengera. Muri kunetsekana. Don't worry, ndokuitirai zvangu inini. Ndokuitirai, don't worry. 2 weeks later, kushesha zvawakambotaura zviya munhu akutorwadziwa futi. Mwoyo unonyengera. Kuti pamufambiro wenyu wokutanga mubvise munhu wakare unoudzwa nokuchiva kwokunyengera. Muvandudzwe mumweya wokurangarira kwenyu. Shuwa dai mavandudzwa. Isi tinonamatira kuti every time we come to service tive tinovandudzwa. So we go from glory to glory, from glory to glory. Each week tinge tiri better than zvatatiri. Toziva kuti takutonzwisisa zvatatisingazwisise before. Tatoo better than zvatatiri. Tichivandudzwa. Kana ndangariro dzedu dzavandudzwawo. Haleluya. Mufuke munhu mutsva. Kufuka Kristu. Munhu mutsva. Wakasikwa akafanana naMwari pakurura noutsvene hwezvokwadi. Vanhu vasingazivi ngatisike munhu akafanana nesu. Akomana, imwe mharidzo iyoyi. Shuwa wakasikwa nemufananidzo waMwari here iwe? Ane nziyo dzemweya.
ngahanzwe zvinoreva mweya mukereke. Ngatisike munhu wakafanana nesu. Tiri kumutsanangurirwa akasikwa nemufananidzo waMwari. Apostle Paul vanoparidza vachiti he is the express image, the visible evidence of the invisible God. Ndiye akasikwa nemufananidzo waMwari. Hallelujah. Mufananidzo waMwari haumwe brongo. Mufananidzo waMwari haubheme glue. Asi iye akasikwa nemufananidzo waMwari ndiwo tinofanira kupfeka. Wozotaura kuti ndakasikwa nemufananidzo waMwari. Hallelujah. Amen. Tikunzwanana? Mufananidzo waMwari hauende kun'anga. Hallelujah. Amen. Because ukuthi chiwe kana uchiona mufananidzo waMwari uchinopfugamira n'anga. Uchienda kunjuzu, kumatare. Hallelujah. Amen. Kunobvisiswa bhutsu. Uchiombera kuti asekuru. Munhu hausina kukama naye. Unzi bvisa makwati. Hallelujah. Amen. Mufananidzo waMwari. English but the express image. Hallelujah. Amen. Dai tatisina kupererwa nenguva tingadai tenda kuvhesi yacho timboinzwa muShona painotaura kuti ndiye mufananidzo unoonekwa waMwari asingaonekwi. Ndiye akasikwa nemufananidzo wake. Hallelujah. Hanzi pamufambiro wedu, pamufambiro wenyu wokutanga ubvise munhu wakare unowodzwa nekuchiva. Okay, tata pa 24 mufuke munhu mutsva wakasikwa akafanana naMwari pakururama. Shuwa anga akarurama anobata chivi. Chivi chakatoenda kwaari pamuchinjikwa achichigamuchira kuchitorera isusu tose, past, present and future. Hallelujah. Amen. Kuitira kuti paite exchange yekuti iye achitora chivi isi tichitora utsvene. That's why isati sina utsvene takuti tiri vatsvene. Because iye kana asina kuita chivi but akaitwa mutadzi, isusu tisina utsvene tikaitwa vatsvene. Muri kunzwisisa nyaya yacho manje? Amen. Ndo zvakaitika exchange yakaitika. Kunzi prodigal son anga azere neupfumi hwakapiwa nababa, akaenda kunyika iri kure akanoipedza nemhombwe nezvifeve nemakororo. Kuti mhombwe nezvifeve nemakororo zviti taane mariwo, taavapfumiwo. Iye prodigal son obva asara asina chainacho. Because akarembera pamuchinjikwa anga angomuzviviko, anga asina vapfumi. Kwakutonzi vakaropafadzwa varomo pamweya. Hallelujah. Because vakupiwa upfumi hwaprodigal son. Amen. Praise the Lord. Amen. Iwo paridzirwa nemufundisi asina utsvene, tanga kuti vakaropafadzwa varombo pamweya. Tanga kutotaura mheno kwaanoenda achinotaura zvake zvekutenderera. Ari kufunga kuti urombo neupfumi ndehwesitting. Hallelujah. Mufuke munhu mutsva wakasikwa akafanana naMwari pakururama neutsvene hwezvokwadi. Vaite vatsvene muzvokwadi nekuti shoko renyu nderezvokwadi. Iye ndiye shoko raMwari, ndiye zvokwadi. Anga ari mutsvene muzvokwadi. Saka isita kuitwa vatsvene muzvokwadi nekuda kwake. Nekuti hatari kuvakwa here matiri. Verse 25. Naizvozvo bvisai nhema. Yes, bvisai nhema. Mutaure zvokwadi. Mutaure zvokwadi. Mumwe nomumwe kunowo kwake. Nokuti tiri mitezo mumwe womumwe. Tingagozonyebererana seiko tiri muKerekeYaMwari? Tiri mutezo womuviri mumwe chete. Saka bvisai nhema pakati penyu. Muudzane chokwadi. Musanyeberane vanhu vaMwari. Munoziva chechi ndanchida kuuya zveshuwa ndanchida kuuya but manje zvazoitika manje. Bvisai nhema. Amen. Hallelujah. Amen. Bvisai nhema pakati penyu. Mumwe nomumwe nowokwake. Nokuti tiri mutezo mumwe nomumwe. Handitanzwisisa tiri body imwe chete. Saka there is no need to rob each other. There is no need to lie to each other. Amen.
dai She vatibatsira tisanyeberane tiudzane chokwadi. Verse 26. Tsamwai Munokwanisa henyu kutsamwa, don't worry. Musingatadzi. But musatadze kana matsamwa. Zuva ngarirege kuwira muchakatsamwa. Yeah. Musapa diaborosi nzvimbo. Wakaba ngarege kubazve. Ngatimbomira ipapo. Hanzi kana matsamwa. It's human nature kutsamwa. Hallelujah. Munogona kutenderwa henyu kutsamwa, but chiregera kutadza. Kutsamwa kwako ngakusauye neruvengo. Kutsamwa kwako ngakusauye nekutuka. Kutsamwa kwako ngakusauye nekuzorova vamwe. Kutsamwa kwako ngakusazouya nekugodora vamwe. Control your anger. Don't let your anger control you. Ngarisavire zuva wakatsamwa. Sorry baba wangu na mai vangu mai Chakombera. Ndaakushandisa ise example. Poitika something motsamwirana. Zuva ropera makatsamwirana. Kusvikira uyu wakurara akafuratira mumwe, uyu akarara akafuratira mumwe. Shoko raMwari handisiri ndikuda. Ngarisavire. My disappointments in life are sure people can be disappointing. Ndakazombodaro nchitaura nemumwe stranger ndikamuti I feel sorry for God sometimes. Imagine dealing with human beings. Ndaimbozvikwanisa. Moyo munyoro wakadaro. Moyo murefu wakadaro kuti God sees everyone. Nema disappointments but He still loves us still. Tata ngaisambozvikwanisa. But chitadzirwa nevanhu kudaro. But still forgive. Still forgive. Takaita imwe service kuPretoria. Taenda kuPretoria ikoko pane imba yatakaenda kunoparidza ikoko. Saka takatsanangura takaita announcement pagroup. Pakati tiri kuenderana ikoko. Baba Chehore wati ndiri kuuyawo. Saka baba Chehore pakaita confusion. Ndobva watumira message. Vakafona, I don't know, vakatumira message vakafona. Isitatosvika manje ikoko. Vari kuti I am on my way, vari kuuya kunoko. Hallelujah. Tikapedzira tati alright, uyai mimichi musauye kumba kwedu chiuya iku kwatiri. Tasvika paya isusuwo manje ndobva taita dzungu rekuti takabva tatanga service. Baba Chehore vachirichi muroad. Vari kubva kuMidrand vanga vabva kwavo kuJoburg uku. All on his way kuuya kuPretoria. Tatanga service paya and the service yacho yakaita short foot. Yarowa evangelism service yapera. Baba Chehore vakuzofona ndasvika pagate unit number hani apa tiri kuisa munamato wokuvhara. Hallelujah. But zvinoita ruponeso rwaMwari. Mudikani tiregerero. Takukanganisira. We should have done it differently. Either dai takuti chiregerako kuuya kana kuti dai takumirira kuti uuye. Ngarisavire wakatsamwa. Mudikani akatisunungura akati aiwa it's okay ndakuregerera. Ndomafambiro KerekeYaMwari. Hatisi kuti let's take advantage of each other. Ndozoti ndokutadzira ndoya masawi ndokutsika ndoenda uko ndoya ndokutsika ndati musaviri kwenizo makanditsamwira. No. Let's not abuse each other. Amen. Let's not abuse each other. Kana iwe wakuziva kuti mukadzi wako akaponeswa naMwari, chiregerwa kuti abuse uchita take advantage kuti kana wamutadzira obva wakutanga kutsamwa. Murume wako futi usazomudaro futi. Wakunditsamwira. Handizvo zvinoitwa here neshoko raMwari izvozvo. No. Let's treat each other with love. Pane shoko randinofarira inini muchirungu word yekunzi empathy. Empathy ndiri kutodzidza mazuva ano kuti empathy is more important than anything else and it's the highest level of love. Empathy is, kana vachitsanangura vanoti empathy kuzvitora wozviisa mubhutsu dzemunhu. Putting yourself in someone's shoes. Kunzwisisa kuti ndoda kutengerwa Coca-Cola but mudikani wandoda kuti anditengere Coca-Cola uyu anoiafoda here. Empathy kukwanisa kunzwisisa kuti mashoko andoda kuburitsa muromo wangu aya ndisati ndaaburitsa ndikaaburitsirwa ndirini ndinonzwa sei. Wotoziva kuti anondirwadza wobva watoadzora asati abuda muromo kuti saka handichakwanise kutoataura mudikani mashoko aya.
ndoda kutaura nababa Chihori. Ndobva ndati asati abuda mashoko, dai ndirini baba Chihori ndakagara apa ndotaurirwa mashoko iwayo, how would I receive them? Hai, baba Chihori wakanditaura zvakadaro ndorwadziwa ini. Ubva kuti saka kana ndichirwadziwa ko ndingataurire mashoko kwavari. Muri kuona zvinoita shoko raMwari. To empathy you. Toziva kuti saka maivhoko paya ndanchida kuvati chakati, but dai ndandiri ndairwadziwa, saka ina ndichatozviiti. Hallelujah. Amen. Hanzi tsamwai musingatadzi. Zuva ngariregere kuvira muchakatsama. Musapa diabolosi nzvimbo. Shuwa kune madhoo nemawindo anovhurwa nekutsama. Shuwa kune madhoo nemawindo anovhurwa nekutsama. Dzimwe nguva imwe mweya munenge maidefeater, but inodzoka nekuda kweipapapa. Muzotanga kushaya kuti patiri kutadza ndipapi, patiri ikaka katori kawindo ikaka kaunenge wavhura. Ndo panowanzoitika zvakawanda. Munotarisa even kana mukatarisa mamarriage evasingatende, vasinganamati, ndo panowanzopinda upombwe ipapo. Mukadzi akurwadzisa kana murume akurwadzisa, wakufunga revenge. Hallelujah. Nyange vakapona vacho pakutsamwira ina ipapo, hamuchatogona kunamata pamwe chete. Pamwe everyday munonamata mese. Musi uyo anonamata kwake ega, mumwe onamata kwake ega. Matopa diabolosi mukana. Hallelujah. Amen. Saka musape diabolosi mukana. Musamupe nzvimbo. Hallelujah. Verse 28. Wakaba ngarege kubazvi. Usazodzokorodza because watendeuka. Asi zviri nani kuti atambudzike. Abate nemaoko ake basa rakanaka. Yes, usaite zvekuba izvi. Ezvine izvi zvawakunamata Mwari, beta ufe nenzara zvako uchishingairira kubata nemaoko kana kutengesa madomasi chaiko. Kuti ave nechaangapa unoshayiwa. Yes. Hanzi wakaba ngarege kubazve, asi zviri nani kuti atambudzike, abate nemaoko ake basa rakanaka, kuti ave nechaangapa anoshayiwa. Because atone mari dzoka yekupa anoshayiwa, kuti iwe shamwari unoziva kuti you don't have to steal, you don't have to get into shady deals, because inini muona zvandiri kuita izvo. Muri kuona? Indoshingirira hangu nemaoko angu. Hatichapinde mu-prosperity gospel yekuti chero waita mari, unogona ita drug dealer, ugouya ugoti man of God, wopfugama man of God wokunamatira, udzokera futi kunoita drug dealer wacho. Watendeuka waimboba, wakudzokera kunoba futi. Hallelujah. Handi pamberi takunopedzisa 29. Mumuromo menyu murege kubuda shoko rakaora. Yes. Mamwe mawedzi so unotarisa munhu kuti muKristu here uyu. Hanzi akaora. Ndofunga mese matoziva mashoko akadaro. Asi rakanaka. Ringasimbisa pakafanira. Yes. Ririgire nyasha avo vanonzwa. Yes. Regai kuchemedza mweya mutsvene waMwari. Pamakaisirwa chisimbiso maari kusvikira pazuva rokudzikinura. Hallelujah. Saka hanzi mashoko edu anofanira kuita seikunza nyasha. Hey. Uchitaura nemunhu so zvibvunze kuti mashoko angu ari kunza nyasha here. Andinokudza Mwari kuti kuparidza kwandaita panguva ino indodairawo kuti apa zviri kunza nyasha. Asi mashoko akaora. Hallelujah. Mashoko ako ngaunze nyasha. Kaunze nyasha mashoko ako. Uchitaura nemunhu so makangogara pasofa, mashoko ako achiunza nyasha. Amen. Makagara mukombi, taxi iri kuenda Marabastad, mashoko ako ngaunze nyasha. Amen. Hallelujah. Muri pabus stop, makamirira munenjwa, mangotangawo kuita nyaya nemumwe, mashoko ako ngaunze nyasha. Hallelujah.
regai kuchemedza mweya mutsvene waMwari. Hey, iyi yakaoma iyi. Musachemedza mweya. Kusvika mweya wakuchema. You know what? People don't know. The Holy Spirit is a man. He has emotions. He has feelings. Holy Spirit can be hurt. Munoziziva? Holy Spirit anotorwadziwawo. Kuignorewa kwaunoita iwewe kurwadziwa nekuignorewa. Holy Spirit anorwadziwawo uchimuignore. Achimuudza kuti ko nhai bhudhi zvamaakuita izvi. Iwe ignore. Ko nhai sisi ingawani mharidzo yakati. Iwoti omesa mwoyo. Holy Spirit anondorwadziwa. Wesi kana dzama affairs dzemuchechi idzi, mabatiro amunoita chechi, musachemedza mweya. Amen. Musachemedza mweya. Iyo inofunga umwe nomwe anonzwisisa kuti zvinorevei. Kuna asinganzwisisi, musachemedza mweya. Ngatinzwisise kuti this gentleman should not at any time be hurt because of us. Ngatisarwadzise mweya mutsvene waMwari. Amen. Mweya mutsvene ngave anofara nesu. Kuziva kuti kaungano kakanga kadiki zvako pati hey, kana ndichibata basa zvangu muchechi iya I am happy with them. Amen. Sekupupurirwa kwakaitwa Yesu Kristu akanzi ndiye mwanakomana wangu, my begotten son who I am well pleased with. Tikusvikopa kunzi Mwari vakagara pachigaro achitaura kuti ndofara navo manavo. Service yavo so, maitiro avanoita so, kana kuri kuimba kwavo ndinofara navo. Mharidzo dzavo ndinofara, kagamuchiro kavanoita mharidzo kacho ndinofara navo. Ko muri kuti ndezvemuchechi chete, ingiro dzine chiudzwa manje. Muri ndezvemuchechi chete. Mirei muone kana vabuda muchechi manje. It's even worse. Kana matiro kavanoita muchechi vanotonamata muo vari kumba. Makamboona kana vari murodhi zvavanoita. Kupesana kwavanoita nevanhu murodhi. Vatukane nevanhu. Kana vava mudzimba dzavo, kararamiro kavanoita. Musachemedze mweya. Amen. Musachemedze mweya. Handei pamberi. 31. Shungu dzose nokutsama nehasha nokupopota nokutuka nezvakaipa zvose ngazvibviswe kwamuri. Hallelujah. Anzi regai kuchemedza mweya mutsvene waMwari kwamakaisirwa chisimbiso maari kusvikira pazuva rekudzikinurwa. God has a seal. The Holy Spirit of God has a seal. Uchingogamuchira mweya mutsvene waMwari unobvanzi seal of God. Kana muchinzwa inonzi 666 yaya, 666 ifake yekuda kutedzera the seal of God. Mukunzwisisa? Because God is 777. Anitakaita chidzidzo che7 che-Holy Spirit. Saka Satan ari incomplete, God is complete. 7 is the number of completeness. 6 is the number yekusakwana. Saka 666 kutedzera Mwari, but iye haana kukwana. Saka ndo chisimbiso chiye chiya chinonzi asi nheyo dzaMwari dzakasimba dzinoti dzinomira nechisimbiso, the seal of the Holy Spirit of God. Ndo chinozoita kuti kunzi Mwari anoziva vanhu vake. Imharidzo inoparidzwa nevanhu vasingazivi kuti zvinorevei mani. Imharidzo inoparidzwa nevanhu vasingazivi kuti zvinorevei. Mazoinzwisisa nhasi. It's the seal of God, the seal of the Holy Spirit. Ndo inoita kuti Mwari ati vanhu vangu ava. Iyo iyi ndo iri kukonzera kuti nyika isagume. Because vakaverengwa vanhu ivavo. And each time inoombekwa munhu nemasimba emweya mutsvene, the seal of God inobva yati na. Saka ivavo vane seal of God vane nhamba inotozikanwa. Once yakwana nhamba iyoyo nyika yoguma. Kana muri kufunga ndiri kunyeba, iriko kuna Revelation.
because kune vari kuchema. I think last musi weTuesday patakaparidza kudaro kuti vanochema kuna Mwari kuti kusvika riniko ngaichiguma nyika yacho kani. Mwari obva ati mbomirai, kune vamwe vachiri kuuya, vamwe vacho havasati vazvarwa, umwe wacho pamwe ari kutozvarwa nhasi asati awana the seal. Ndo chisimbiso ichocho chekuti Mwari anoziva vanhu vavo. Ndo nheyo dzaMwari dzakasimba dzinomira idzodzo, dzinoziva kuti Mwari dzine chisimbiso cheHoly Spirit. Haleluya. Hey, wamakaisirwa chisimbiso maari kusvikira pazuva rokudzikinurwa. Haleluya. Shungu dzose nokutsamwa nehasha nokupopota nokutuka nezvakaipa zvose ngazvibviswe kwamuri. Shungu ngadzipere, shuwa shungu ngadzipere. Kushingaira zvinhu zvepano panyika. Barack Obama adyiwa election otoita kutadza kurara. Shungu kuchamisa abirirwa. Munangagwa abirirwa otoita shungu. Liverpool yadyiwa munhu ototadza kutodya chicken. Mai vafraya dzichidya ikani shungu. Kadzibve. Haleluya. Amen. Warambwa negirlfriend kana neboyfriend, shungu ngadzibve. Tadza kurara nokutsamwa. Haleluya. Apostol vambotanga vatinzwira tsitsi vakati tsamwa henyu asi musatadze, but apazotaiwa zvina maturo zvinobatsirei kutsamwa usingatadze, chikuregerai kutsamwa kwacho. Haleluya. Nehasha, nekuti hasha ndo dzinowanzounza kutsamwa. Ngadzipere. Vanotoziva kuti baba kana vauya vakomana, tinotonyembera kukotsira, tisina kukotsira. Hasha, mai havatangiki nekuda kwehasha. Kusvika vabereki vako vakutokuzeza mwana wavo akabereka nekuti une hasha. Tonzi ameno muudzei mega, ndimi ngatomugona. Nekupopota kunzi amai munovazive kana vatanga amai ava vanopopota, hamuvazivi. Munongoona vari muchechi, mirai muone vagokupopoterai muone. Nokutuka, vakomana kuna mwana anotuka. Shaya kuti ndo muromo unonamata Mwari here? Ndo muromo unorumbidza Mwari here unotuka kudai? Hanzi nezvakaipa zvose ngazvibviswe kwamuri. Verse 32. Tibva tasimuka tiimbire Mwari. Miitirani mwoyo munyoro. Yes. Munzwirane tsitsi. Yes. Mukanganirane. Yes. Sezvamakakanganirwa naMwari muna Kristu. Haleluya. Ngatisumukei tose. Hanzi muitirane mwoyo munyoro. Hanti mari dzedu ndoko yatangira futi. Itiranai mwoyo munyoro. Haleluya. Munzwirane tsitsi. Kutonzwa kutoti but mai ava upenyu hwavanorarama zviri kumbofamba sei? What can I do to make her life easier? Baba ava vanombofamba sei upenyu hwavo? What can I do to make his life easier? Haleluya. Amen. Nzwiranai tsitsi. Haleluya. Mukanganwirane. Munoziva kuti kana ukanzwira munhu tsitsi it's easier kumukanganwira. Kutoona kuti kukutadzira kwaita it's because of something lacking. Haleluya. Amen. Mukanganwirane sezvamakakanganirwa naMwari muna Kristu Jesu. Because akatikanganwira. Sure, no one of you deserved to go to heaven. Kana neni I didn't deserve. But akatikanganwira. Haana kutarisa magnitude yekutadza kwedu. Saka iwo usayeruro kuti hayi zvamakanditira izvi zvaiwa dai makangoti hayi manje yapapa izvi hakana hazvichaita no.
dzidza kukanganwira. Izvozvo umwe neumwe ngaafunge kana paine munhu waasati akanganwira, release that person right now. Kana paine munhu akakutadzira, kana akakunyadzisa zvisingaite, kana akakurwadzisa zvisingaite, release that person right now. And zvisave zvekungoda kufadza kuti because zvataurwa muchechi wobva watonzwa pamwoyo pako kuti kana kuri kusangana naye izvi neizvi mwoyo wako wakasununguka kwaari. And remember futika kana tiri kutiregerera naye hatisi kureva kuti chienda unohaga nyoka. Hallelujah. Unoregerera but uchiziva kuti kuna vamwe vanhu vekukeepa distance. Hallelujah. But regerera. Don't have sleepless nights thinking kuti saka ndichamurevenge sei, saka akazondiitirei sei. Kana akakutadzira, release them. He is Jehovah El Nekamot. Anoti, the vengeance is mine. The Lord my vengeance, he will avenge for you. Hallelujah. Pakafanira futi. Ende dzidza kuti iwe kana uri mukristu usakurumidze kuti munhu akakutadzira upenyu hwake ngauite sawa. Hakusi kuregerera ikoko. Because wasiyana chine muroyi. Pesira kuchika, I am a man of God. Anyone anonditadzira anofanira kubeuka. Anyone anonditadzira rufu yake ngaidirike. Anyone anonditadzira vana vake ngavafe kana kuti iye ngaafe kana kuti no. Ishe varegerere. Avazive zvavanoita. Varegerere baba. Avazive zvavanoita. Apa ari kurohwa nechiwepo chamboko chinodzupura nenyama. Varegerere. Avazive zvavanoita. Umwe ari kumusvipira mate. Hey, wakambosvipirwa mate here. Varegerere. Avazive zvavanoita. Umwe uyo wamutimbama pa kana uri mwanakomana waMwari. Profita kuti ndiani akurova. Varegerere. Avazive zvavanoita. Hallelujah. Release them and forgive.